under to them. Guys, koda zokuisa pamute ndakangama kuti muri pamute ka guys. Ndazokuisa pamute ndakangama kuti muri pamute. Sorry guys, sorry. Pane ka issue katoda kungoadresa kauya kandinonoza kuti ndidzoke apa guys. Pane ka issue karikuda kuti akadresa guys. Truly speaking, honestly speaking, nai letu uri right here zvawanyora apa. Letu, are you okay zvawanyora apa? Guys, wona you. Admin, guys. Zvakaoma guys. Uye bodo. Guys, tisataenderera mberi nemvenge yedu yatoda kuti titaure tite zvemvenge zvedu panapa tichimbonzawo kuti muri sei kumijolo, muri sei guys, what's the problem, chii chiri kuitika and stuff like that. And Mona, Hesi Marufu family, we are good and very much okay. And how are you guys? Pane kanyaya kanda kauya kuseri. Pane kanyaya kauya kuseri. So, andina kugona kuti andisi kugona kuti ndi address kanyaya aka. Kauya kuseri ne one ghosti. Pane ghosti rapiwa nyaya. Anditika saka ghostiwo. Mamwe magosi anenge chingozokuda wango kuvaki ango kuvengi rimwe gosi rinenge chingokumenga richingosingakuvengi. Saka gosi randivinga rikati pane nyaya yandapiwa kuti aposte page kwake guys. Zvanzi kwai mukoma vangu inini, mukoma Gordon, hanzi mukoma Gordon, hanzi what? Last zviri sei zvikanzi mukoma Gordon vari kukwereta mari, ngavadzosere mari. Saka pabva paiswa madetails bank account, animaona kuti padzoserwe mari. Saka ndabva ndati inini handikwanisi kuadresa iyi guys. Zvatinongoita inini kungofonera mukoma Gordon vacho ndongosvitsa message yauya neghost iri kuti kwanzi kune post yamunofanira kuti mudini mupostwe kuti kwanzi mudzosere mari. Anditika saka ndoda kungoti tingovafonera pano guys. Tongotaura muripo, harisi guwa kairi. Anditika harisi guwa, tongotaura zvedu voziva. Yes, Pamela Chegama, yes very much. And Mona, then we move on to our
to our topic. Yeah, parikutumirwa messages anyway rikaindiwa phone here. Hello? Hai Mukoma muri sei? Pane screenshot ndakusenderai iyo ndapiwa neghost achiti anzi apiwa na somebody else kuti mubhadhare mari kwanzi muri kukwereta mari 300 or something like that yekuna Lillian. Saka papa unzwa card account number. Saka kana uchida card account number ndokupa imwe samari yacho mu account number yoyo. Account number ichi nyaya ino namba ichingodzoka nyaya yekudhara. This is an issue from like 2 years ago. Kupa Facebook amuzipa ngoramba chingodzoswa nyaya idzo here chero ze 5 years ago ndodzenge chingodzoswa. Aiwa. Ndomusungisa zve kana akuda kuita izvozvo because yaito blackmail. Kumugomsingisa sei ngopa munhu mari yake namakapuwa mari. Aiwa ndo inopiwa mari nini? Mari yakapiwa diaries, it wasn't mine. It wasn't personal money. Muna 2022 patakaenda South Africa ku Bo, if you remember. Yeah. Ndipo pakashaikani Mukoma Edi kana muchiri kuvaziva. Pano padiariza. Yeah, Mukoma Edi vaive kuSouth Africa vaiita zvemechanics vekushaya gore rere. Vatakavaiga vai. So tiri kusend on hotel tabva ku Bowe ku diaries. But because tatisina kutaura ne kwakuchine ma issues. Ndiri pa live, sorry ndiri pa live. Sorry ndikwagoda ndiri pa live, I'm on live, yeah. Sorry ndiri pa live. Indre nyumbe tamchi. Oh mudzi, all right. Aisi nyaya. Okay. Because aisi secret. Okay, all right. So ndobva tiri ku Sandton Hotel takamirira kuti nyaya yekuti dachavigwa sei zvizofamba sei. But inini I needed to go back to Zimbabwe because of ndauya kuZimbabwe kunoona family yangu. Ndobva tiri paya then there was no confirmation yekuti date funeral yakamira sei because remember we're still looking for his relatives and then ku funeral police ku funeral home kune mari dzasadzabhadharwa as you know dzatakazobhadhara setaris. Ndobva ndati inini sisimene ndakuta sei ndakudzoka kuZimbabwe. Kana tane date kuti funeral ichaitwa rini ndichadzoka. Saka Lillian anga aripo handiti aizvitambinga yediaries achiti everything zvediaries ndinokupai ndinokubatsirai zvediaries so bvanzwa tichitaura conversation. But Mukoma Gordon saka makudzokera kuZimbabwe ndikati zvakanzi saka muchazodzoka ndikati zvakanzi at your own expense zvakanzi ndikati ndinodzoka zvakanzi ayo imi michimira ndichita sei inini semunhu wediaries ndikandichisponsor trip yenyu ndikati no problem. I don't have a problem because tinotumwa nevanhu vakawanda madiaries kuti titirei zvakati vanhu vakawanda vanoda kusupporta diaries. But you know this was not the money that he gave me yekuti ndise mhomwe kana kuti nditenge chikafu chekumba kwangu anything, right? But zvanzi mimi chindiudzai kuti muchafamba sei ndikati I'm traveling here ndodriver kuenda kuZimbabwe, right? Kana ndasvika kuZimbabwe ndichazodriver back kunokuya kuSouth Africa kufuneral, then kana ndadzoka kuno kufuneral ndichazodriver back again to Zimbabwe because I'm flying out of Zimbabwe. Saka ndizoda mari ndobva ndamuudza mari yandakamuudza I think ndofunga ingaita 300 pounds or so when I worked it out nefuel nezvimatollgates zokuZimbabwe ndechii ndobva ndamuti it will probably cost me about 300 pounds. Ndikanzi okay ndikaindikuisirei mari ndobva aisa mari ndikati kombuni ndikanzi ndikaindikuisirei 500 and no problem because it's your choice ndiwo wati uda kusponsor journey. It's not like inini ndandatondipe mari because it's not like I can't go kuZimbabwe and back on my own, but if you want to do it on behalf of diaries that's fine. Ndobva ndipa mari yayi. Saka in fact after about I think ndofunga wamboti imwe mabeers vazoti no Mukoma Gordon ndakupai mari yekuti ndeye diaries, you know, forget about it, it's okay, don't worry. Ndikati nah, you know, you are not the first moon I pledge anything but diaries, so it's fine. Then takatoenda ndakatozinozikamwa nemunhu wese akaona mavidhiyo epafuneral ndakatodriva ndikaenda kuZimbabwe. Ndazviona ana nyika ndazviona zvangu. I saw that. Chii futi? Aiwa ndikutaura i comment section yayo ndikuona hangu itai enderai mberi
tazanga comment section zvikuitika vanhu vacho vari kutegwa mucomment section handei. Okay, ndobva ndaflya ndakadhiraivha kuenda Zimbabwe, ndobva ndadzoka, ndobva taita funeral yamukoma Eddie. If you remember, vanga vachiona I was there, tikavafushira tikadii zvese whatever macontroversy, vanhu vekufuneral home yanga kuda kumbonetsa kuda imwe mari chi, tikataura nyaya tikapedza, ndobva ndadzokera kuZimbabwe. Ndadzokera kuZimbabwe ndakaflya ndikauya kuno kuUK, right? Ndaflya ndikauya kuno kuUK 2023 ndakachata kai, zvamunoziva takateve muchiripo here tiripo ndakachata. After ndachata ndobva Lilian anzwa kuti Gordon akachata haana kundinvita kumuchato, ndobva atsamwa hamuna kundinvita kumuchato. Ndikati invitation it was only for family only and only 50 people were invited to my wedding anyway. Ndobva aenda kuna Andiselani angu achiri kuDaris at the time, vanoti Gordon ane mari yangu what. Saka ndobva ndati kuna Andiselani, imimi nyaya iri kutaurwa nyaya yemari, ari kumbotaura kuti nyaya yemari, zvikanzi imari yamakapiwa kuSouth Africa what. Ndikati Lilian anondipa mari personally, akapa mari achiti this is money for Daris because I need to sponsor your trip because ndanzwa muchiti muda kudzokera kuZimbabwe mugodzoka mozodzokera futi before you fly out to the UK. Saka I'm doing it on behalf of Daris. And musi wacho aita chimbinga chaje kuti zvese zvamunoda paDaris you come to me, kana pane chanetsa munouya kwandiri ndokubatsira zvese. And I was like okay, I didn't ask for it but she offered, okay no problem, right? Ndobva ndati kuna Andiselani mimi endai munotsvaga kune nyaya kune sosi yenyaya kuti munhu angangoti iye after andipa mari akungodzoka akuti munhu ane mari yangu. There must be a reason why she suddenly decided kuti ndakuda mari yaye. Saka patakazoita investigation nekuzoita dig deeper akazochitaura kuti yanga iri nyaya kuti she was angry kuti anga asina kuinvitwa kumuchato wangu. Ndikati aiwa manje kaiyoyo iblackmail because you can't say kuti if you're not happy about something obva wati kune munhu wakadai. But in any case at the time ndakambofunga kuti you know what, inini zvinhu zvokunetswa handidini, handina maproblems navanhu paDaris, handina maissues emari, saka let me refund the money. Ndobva ndamupa £200 I think back at the time. Ndobva ndazogaya ndikati no, if I do that ndakutoblackmailwa ende ndakutoita sei, munhu akutondiita hold to ransom for money that I didn't even use personally, for money that I didn't ask for, that she offered on her own, and for money that was not used for my own benefit but kuti it was for the Daris because takatoenda kuZimbabwe tikadzoka tikaenda kufuneral yamukoma Eddie tikavaiga tikadzokera. Ndobva ndati no, I'm not gonna do it. Ndobva ndaregera, right? And when that issue was addressed ndakatomunyorera email, ndakatomunyorera message ndikati ndanzwa sisimira kutaura nenyaya yemari yamukoma Eddie. Handiti imimi I know the reason why Murukutum didn't marry is because you're not happy we were not invited to my wedding, of which my wedding was just for family. And Mimi, even though Mutita and brother and that you're not part of my family. Sakayato trained every time she's not happy about anyone or anything to do with Daris. I'm not going to go to Mariam. Saka now it's beginning to annoy me to the point I'm not going to because you are blackmail. And this was the money that was given for benefit of Daris, and it was money that was used for Daris. And in any case, in fact, when I did my accounts, let me give back some of the money. Let me give back £200, right? Okay, so half of the trip was mine, half of the trip in the Akapatra. And then we call it quits. But if she keeps bringing this issue every time I see happening in Mrs. Mele or happening in my social media or whatever is happening in my social lives, I can easily report it to the police because now that's emotional blackmail and the other harassment every time I need my social life I never ghost publish this. I can take it further if that's what she wants. Because he's not a lending institution, and now credit license, and now credit this is a loan and she has to refund. All I was told was this is support that is being given to Daris. Saka kana akuchinja mpaka kochiuya neevidence yake kuda kuchinja mpaka upi, because we can't be talking about this issue again and again. Isusu tinohendla mari dzakawanda kuDaris thousands kana kubvira madays anatapiwa makore anotase we have never had issues nemari. Tine maclub atinoita emabirthday kuDaris we hendo £5,000-6,000 a month andingambonzi ndanzi ndatadza kudzorera munhu £300 kana ndakanga ndakamukwereta inini when it was money that was given to us ichinzi ndeDaris. Saka ndo nyaya yacho. Kana vanhu vakazoiona kana vanenge vaiona kana vakainzwa kana ichinzi yaverengwa kupi, that's the story. Apana, there's nothing to it other than vakanga vatiti
toda kusupport because mashakirwa namgoma edi and you are having to do these journeys. Because at the time I would have stayed in South Africa if we had a definite date rekuti mukoma edi vari kuigwa musi wakati, but we didn't have a date because we were still looking for his relatives. The funeral home and in a body yamukoma edi vanga vachida imwe mari which we then paid. Sisimele, as you know, you paid some of your own personal money neimwe mari yakabva diaries. I was there. I can testify because I was present at the time. And takazovaviga tazopiwa date, but date rachona raisaita nemadates angu because I needed to go back to Zim to see my mother. So I went back for a week. Ndikazodzokera futi. Those 3 journeys ndo dzakafangwa nemari iyoyo. Saka if she thinks kuti akandipa mari yekuti yakandibatsira mufamily mangu kana kuti mulife mangu, I was actually talking to my wife about it, and she said, you know what, just address it zvipere because this issue will keep coming back again and again. Saka if it gets to that level and akada kuramba achindivhiringa aiwa, we can take it further. It's not a problem. Zvokuti vanhu vanonyora zvavanyora about me, I don't mind, because inini ndinoshanda nevanhu padiaries and you expect things like that to happen. But zvokuti munhu anenge akuda kutondidifema character yangu kuti ange senzonzi ndofamba ndichikwereta madiaries mari every day, I don't like that. Saka ndo nyaya yacho chete. Right. Napiri Nazeo Giselle, thank you very much for your concerns, but don't bring Zhoma Street Panapa. We are not doing Zhoma Street. We know what is happening. We are not bothered and we are not answering. And this one, Dagoso, Ghost Rauya Rikataura, Rikati Ndodini, Ndovanango Mtirega, Ndivanzwe, Ndivaudzi, Ndivavunze. Hence I called him. So should the ghost go ahead to post or what? I was nabasa because secretary. Saka, you can go ahead and post. Ghost, go ahead and post. Yes. Then let them post. I don't have a problem. So nyaya mainzwaka hands, you can go ahead and post. Saka mainzwa nyaya guys yapera chapinda kuvenge yedu. Thank you very much for giving us your side. Sekuti ndangoti taure pano sezenzi kwaita makuwa kuseri uko. Kwa waita makuwa kuseri. Ndangovingwa neghost ndikati oinyaya iyi kwanzi ndiposte sisimeli, but ndafila kuti maybe kutanga ndaposta ndisina kunzwa side, saka ndandauya ndikati rega ndisvitse, ndobva ndafonawo pana pamuripo ndobva manzwa nyaya yacho handiti maona. Saka nyaya chinoitika padiaries ndechekuti pane vanhu vanoda kuuya vachida kuti vanoda kuti titoda kusupporta diaries, toda kudii handiti voda kuvhazisa padhuze strict, but isusu we are here for everyone. Hatina munhu watinochuza watinoselecta handiti. We treat everyone the same and tinovabata vese zvakanaka handiti. Saka iye manje kana aifunga kuti zvichabva zvaita kuti isusu tinobva taneglecta vamwe vanhu tobva tamuisa iye number 1, isusu we don't operate like that. I mean, those people who know me vanodhivana neni muno muuk vanoziziva kuti Mukoma Gordon, I'm not selective handiti. Munhu wese tinotaura kana paine nyaya iripo inotaurwa zviri fair, tidhirane nyaya tibatsirana handiti. Saka kana aifunga kuti iye zvichamuita kuti aite number 1, it doesn't work like that. In any case, she was angry kuti haana kuinvitwa kumuchato wangu, and aimuinvita kumuchato wangu on what basis? Akangofanana nemamwe madiaries ese, and tinongotamba tese padiaries tingoperera padiaries. And there are other people who are friends to my family, who are friends to my wife, who are friends to vatinoziva vatinosocialize navo on a personal level. And those people vanogona kunge vakaita rake rekuti vakainvitwa kumuchato vakauya. But she wasn't part of that. And akatsamwira izvozvo akaenda kuna andiseli akatanga kutaura kuti Gordon ane mari yangu iye akazodai. Saka ndakazovabvunza ndikati imimi famba ine nyaya muzive kuti nyaya iyi iri kutangira papi. Then we discovered kuti no, yanga iri nyaya yekuti hanzi handina kuinvitwa kumuchato. Manje isusu we can't operate like that. Because pane social media life yatinge tichishanda namadiaries tibatsirana tichita sei tichita charity work yatinoita, koita personal life yangu inini as a person. And it's separate from diaries. There might be other diaries who are members of diaries who are members of my family or who are personal friends to mine. This also, but not everyone are about diaries. And I don't know anyone. I don't know everyone personally. I know a lot of them, but I don't know all of them, and I can't invite everyone to my wedding. Saka ndo kana zvazo kuti munhu akarwadziwa neizvozvo, and then every time anongofunga kuti anoda kubring up nyaya anongobring up nyaya, ine ndogona kutomusungisa because now it's itag team. Kune tag team iripo anyway. Dzangu dzakanangana neni kune tag team. Saka now everybody ane chekuita ne anything chemunhu anenge ari kudhuze nameli kana kusadi kwameli, so chiri kungobuda. Saka isusu se diaries inini se team rangu re diaries ne admin isusu totongozvimiririra guys,
totongomira chichanguva chinotongona isusu guys Aiwa, takaenda saka ndati ndivaudze vataure pfungwa dzavo ivo vega vachizvipindurira panyaya yacho iyoyo yemari yacho vachizvipindurira vega chete. Ini ndinonzi chadzunda mukuru wezvinyawo zvese Mati munonzani? Saka ndonzi chadzunda mukuru wezvinyawo zvese vanhu vepadhaires vanotozviziva. Ndiende kubackground zvangu ndisiri kutoita kuti zvifaye and hatisi kutombo hapana anombokwanisa kuti separate tiri family itori tight. Kana vaifunga kuti hanzi imimi nemi hatichataura kana kuti takazotukana kana takadai hakuna iyoyo. Uri wese nakatsande. Hatiri team chayo solid team. So chiri kutongoya tiri toripo takatsongomira hedu asi zvenyaya timuzvidairire mega zvenyaya yacho iyoyo nokuti itabvi team kuseri aiwa nekuiresponda kana ikanzi yapostwa kuba handina basa nayo because plus posta tikutongopostwa tikutongojaira mukoma Gordon mambozviona here kuti sisi wenyu ari kurira kumastreet mambozviona here ndiri kubvrra mati mambozviona here ndiri kubvrra mambozviona here ndiri kupisa saka tichavhunduka kuti hanzi kwapostwa kwanyogaunzi kudini kwazoiswa shiri kwaiswa nyoka mhele akaiswa pasaidi kwaiswa chii guys titoripo ende padiaries hatisi kumira tikuenda mberi united we stand madiaries divided we fall saka team diaries repano tichatongoramba takatongomira zvokuti kwataugwa nani ati chii kwazonzi kudini guys regai vafambe saidhira vana reikoko handitika isusu tichamira pano setirisu takamira takadai so tiri vanhu vamwe chete ndati we are not going to stop our work our job rekura tinoita pano because kune vanhu vada kuzama kuita pull down syndrome kana kuti chichauya isusu tinomirira chinhu chauya todhila nacho chinenge chazouya todhila nacho ipapo panguva iyoyo so zvaizvozvi mainzwa nyaya yacho antika ndiro maiwana disclose to management diaries kuti munhu apiwa mari ndini management diaries yacho saka disclose kudai avazvizive vaudze vanhu yavo anyway sisibe alright ini bomko thank you hanzi handisi kuti pachine chimwe ndizvo ndachida ngoti mutaure nyaya yemari yacho iyoyo hai ndakatorifanda iyoyo ndakatozozvirealize kuti but if I do that I'm just promoting zvisina basa because next time munhu akapledge chinhu padiaries achaziva kuti chindipai mari yangu back achiziva kuti tinopa vanhu mari back handiti hai kutaurwa regai vataura zvinakana basa izvi ndazvitiurai musatombovhunduke kana kutaurwa regai chegai zvipostwe mutomira musatombovhunduke kuchataurwa mugotukwa kamufi ende hatiperi ende tichangoramba tichienda kumberi tinoto musambovhunduke izvozvo musatombovhunduke izvozvo saka indai mberi mainzwa answer guys thank you very much mainzwa answer guys iyo nyaya yemari ndati vazvipindurire vega nyaya yemari but isusu tikungoenderera mberi sediaries nyaya yemari answer from the horse's mouth mainzwa saka mukazoiona kumastreet guys mungoziva kuti ndiyo nyaya iya yataurwa chi kuti panapa yemari yacho ndiyo inyaya isusu patopedza matonzwa explanation saka takutoendera mberi nedzimwe nyaya andimaona zvokuti zvokumastreet musatomboya muchitiudza guys ikoko ndokumbira kuti muende munonyatsokomenda stereki ikoko andimaona kana manokomenda stereki ikoko kana mapedza todzoka pano totanga kuti nyaya dzedu tofara takaenda kutaura kusvikira vagwa kuti tazoneta nekutaura manje musatomboye nazvo kuno ini ndakatobloka ende pandinenge ndabloka handitombodiendi kana kunodongorera kana kunostoka handitombosvikiko handibazvinzwa kana tobloka ndatokangamwa ndakutoenderera mberi I don't go to check saka zvinotika kune musatombozvizivi nenditori bhowo kunoku imi zvamunenge maona musatomboyewo kunoku muchitombondiudza guys don't tell me handimaona kuti tazoona chakati chanyorwa tazonyorwa ingoonai muverenge ikoko guys mukomenda ikoko musi kana tangobaya pano live yemunomu handika tobva tangoita zvepano ava vasiyai kumastreet uko ndo content yacho vakutoita content guys itori content kumastreet uko mukangoziva kuti social media it's all about content munobatsirikana guys icontent isusu toita content yedu pano handika ivo voitawo content yavo ikoko let them go neside iroro chero kaivawanikwa vakandodii ikoko ingoti tazviwa tatozveshuwa vawanikwa komoseka mufara singaiti moseka kuti hariiti zimbuya riya zimukadzi riya zimuroi repakona ziivhu ikoko mukomende komoseka ikoko kana tasvika pano zviriko kumaceleb izvozvo here unoziva kuti chakaoma kupinda muuk yakaoma kupinda zviri kumaceleb ukabvera wangopinda kubuda haubudi zvekumhanya guys kubuda haubudi zvekumhanya zvero zvoita sei haubudi zvekumhanya
kune vakatopinda muno vakadze toda kudhiposa vakatonzi tuku yako nehome office vakaita 20 years vangomira. Saka tinenge tichingozo hati plus ini gaizika ndogona kuti ngofuma manganaudza kuti ndakudorora ndakutodzokera kuAfrica mi ndogona kuti ndakutodzokera ndikatongozvifunga ndotoudza kuti ndakutodzokera kagaisika ndichitooneka ndega because there's nothing chinomboshamisa guys. Mugare makaziva kuti mukati menyika inoyi gaizika ingori nyika yekutoti tingogarawo parumananzombe takatongobanikana kuti pazvikona kudai so hapana chimwe chinenge chiripo. Saka guys hatindei kunyaya yedu anditika ngatindei kunyaya yedu. So guys ndoda kutaura nenyaya yemvenge ndo yatafambira panapa pamvenge ndo yatoda kuti taure pano nyaya yemve. Aiwa UK haubudi nje kungomanya nje kungoti nje wakungoma maloya aiseka mwe musi panapa vachitoseka tichitaura panapa maloya ndoirana navo vezve immigration chichiyama vakati UK chakanisa panongopinda kubuda chako aitunza macases akasiyana siyana upo. Saka dei chingoonawo zveduwo tichingosekaona chingotaura zvanenge vachingotaura. Saka ndikoko simeli mungazoita peace nevanhu. Aiwa ini ndakatoita peace yangu ndakapedza guys. I've done my peace anditika ndakatopedza ende pandaka apologize ipapo anditika ndichifunga kuti kuita peace. I have apologized patime iyoyo ndikatopedza. Anmona patime neti kuita peace pachinzi pakuti the right thing. Peace sometimes is the right thing to do guys. So I did that peace semunhu kuti sazida kunge ndiwo uri kuda kudi zvikaita but kana zvaramba zvinenge zvaramba ende haungamanikidzi handika haungazvimanikidzi tozongotangira ipapo. But ine ndakaita peace pandakandita sorry ipapo panenge pakatokwana. But munozati sorry munhu aufa ngomanikidza munhu guys kuti kana asingadi anditika anongogara akadaro ikoko anditika ini pangu ndakatopedza takutenderera kumberi takadaro. Zvanambokudza izvo zvandikudzokoresa zvakare kuti mukangoziva kuti upenyu hwatinorarama imovie rakaektwa naMwari. Kana Mwari akuti nhasi ndoda kukubvisa iwewe udai ndoita saizvozvo. Kana Mwari akati kunyepa inini God is the one who speaks, not a person. God is the one who speaks. Mwari vakati meli so andikwanisi kuramba zviri out of my control because handisiri ini guys. So God speaks, God leads, we follow. Munhu wese nevanofunga kuti vacho muno muUK tichagara nekusingaperi kana Mwari vakangokana zvakanyogwa mubhuku rekuti next week cheko unodzokera uri mukofini. You can't say no. Next week zvechokwadi unosvika unongozwa dona ukafa unodzokera uri mukofini because ndezvaMwari. Kana Mwari vakambotibvisa kuAfrica vakauya muno vakati unogara ipapo panzvimbo ndichapagara. Kana vakati zvakwana idai ndichangoita zvavanenge vataura izvozvo tongoenda takadaro. Saka zvangu inini God kumberi I follow. Zvimwe zvevanhu izvi injeri dzevanhu nepfungwa dzevanhu nemaoko evanhu nekutambisa but munhu ane final say is God. Right. Handei kumvenge guys. Fona itinzwe what's happening live mumachi ndatopedza magi ndatovaudza vanhu to stop bringing me zvimwe zvinhu zvekunze uku zvisina nebasa tite zvepano anditika atite tipei guys mujolo nation fona itinzwe what's up guys. What's up? What's going on with the ndagarisa sinambobvunza kuti chichiri kuitika paupenyu hwenyu. Anzi don't stay with it. I know there's nothing like a friend on social media. There is nothing kuwandirana chete. Chero vacho vanoti friends hakuna mafriends. Igame rekunyangirana chete. Hakuna chinonzi friend. Hakuna chinonzi friend. Hakuna chinonzi friend pa social media na paupenyu kana kuti chi hakuna igame rekungonyangirana kuwandirana chete. Hakuna chinonzi friend. Kunyangirana nya amuchadzidza zvakawanda is the time go for let's go. Kune vatiketeni mimi guys mukutiketeni rangu mati yanzi uku kunzo uku ndo mukati guys ndakangopinda muno mbandikwa na keteni riripo iri keteni ndakangona riripo ne iri ndakangona aripo maketeni aya ndo gaive pakangodai so maketeni ndikangomasiya waripo mbona ndi kwakamira sei musoro ndakangopinda ndikwa na maketeni aya aripo ini guys ndikangona zvakangodai ndikangowasiya wari pachishandisa ndine maketeni angu andinawo but kuti ndizombobvisa ndisunungure ndizodai so ndakangosiya ini zvakadai ini ndikangosiya zviripo saka ndikangona zvakadai amen ndikai ndikozoona kuti maybe kana zvizoga ndakangona zvakadai so saka ndakangosiyawo zvakadai ndakangona ari pano maketeni asi maketeni ekuti ndakanotenga ndakangona akadai so mashamwari edu varume vedu hakuna we are only loyal to our friends to our husbands and children chinonzi friends hakuna anzi chimaichinja imise enyu but ndichazochinja mother ndichazomachinja netime yangu handidi kuchinja kunge ndikudzwa nevanhu kuti kete ndakadai saiko zvinodambo rirega riripo
rombogara kana zvimwedzi kana zvituso ndozochinja ndichazochinja netime yangu inini kwete kuita kunge ndikuzoona kuti chinja iketeni kana time yangu maketeni akazara chero muchete chishopu anoita 2 pounds 5 pounds paunoda anzi sisimeli there is also grow holy creation. How are you my sister? Guys zvakaoma saka guys we atindei kuvhengevhenge chimbotudzawo zvemvengevhenge guys asi chingodzidzai pandiri guys. Hakuna chinhu chinonzi munhu wokuseka naye kufriend kana kuti she will change when yes when I'm ready kuda ikete nere diaries ikete nere tokona riripo iri ndikona riripo iro ritochengeta kwaina momza lichaenda turudura uyaimubvise inini uyaimubvise amanda usadaro kwazikete nere atufungidza kwaningikiri usadaro iwe usadaro asikana usadaro guys ndichazochinja kumperi not now guys kwanzi mafriends ariko asi vamwe vane like nemafriends vanawo guys like nemafriends but zvizhinji senge pasocial media hapana zvapo igame rekunyangirana pasocial media hapana zvapo kunyangirana kwega kwega kurekodhana nekunyangirana kwega hesi ketina ananeya mboya ndimbokuedha panotioni igame rekunyangirana pasocial media hapana mukati hakuna guys hakuna moroyo nayo ketidhongo iwe Mary Dhongo kana uchiti hapana ushamwari uri kuzama kuti saka inewo tiri kunyangirana hakuna ubhururu wangu usazvinyembera wangu kunyangirana chete wangu igame rekuteyana chete kuchirekodhi tushakire chekwana playa tushakira chete you should apply to Shakira and Kelly only chete tinokunyangira pakaoma aiwa problem ndeyekuti kana muri mashamwari inini kuona kwangu zvangu kana muri mafriends kana ushamwari hwapera zviya ingorega ikubayirana live inini I think kazhinji vanhu vanoyachiti wakazotuka kamuchacha but mukada unyatsodzoka kumashure pakapera ushamwari uyu ini ndakadhila naye kuwhatsapp ndobva ndavhara block kwese ndabva ndazotanga aizvi ndakutoadreswa paya ndakutoadreswa unondisiya ndisina choice dzani kuti ndichiadresawo but I think kuti even mumabhururu atinawo mazuvano tikangonzwisisa kuti aiwa kana tamuushamwari tatomuushamwari yapersonal kana taona kuti tatadzaunzwana naushamwari hwapera hatisiyei kuita content nemunhu tati mburi mafriends because inini kana wanga uri shamwari yangu tikapedza ushamwari ukabaya live ndobayawo 300 days saka sometimes haunenge usingachanzwisisi kuti ushamwari huri hwechokwadi here kana munhu anga akamirira kuti ukangodai ndotoita ushamwari hwepafacebook munenge akamirira keti ndozvandatoona munenge akamirira kuti musi wanongoita fallout cheteka unotogara tina maititi pisi haife yakauya kana zvinhu zvangu zvisina kudzoka inga ndakanyatsotaura vanhu kuti ndikangodzoserwa zvinhu zvangu hamumbofi muchindinzwa ndichitaura zita rake saka pisi haimbofi yakaitika izvoita kunodikakira nyaya dzako izvo newe ketina izvo ndiri kuti inini vanhu vanenge vachinyangirana chiri kunyagadza kunyangirana kuti kana makonana maburitsirana kana muri mafriends ketina ndakatakura secret rako kana tiri mabest friends musi wandinokonana newe rova pasina ro ndorova pasi nerangu iwe rova pasi nerangu serious simple as simple as that ndo zvinoitika izvo kwete zvokuti ndinenge ndakakuteya mvua unoti wobva watokwatiswa nameli kuti meli ane secret rangu hii ndikazodai anoburitsa hii pane pamwe pandakatoona pamwe pandakanyora ndize papepa chinzi anzi ketina sisimeli anenge ane secret raketina come on guys ketina handitauri naye zvokudaro kuti ndingaita secret yake yeyi handina nguva yekuti ndikataura naye zvokutodaro kuti ndingabva ndataura naye kuti ndoita secret yake no but inini ndiri munhu wekuti pane mamwe secret ochora ndakaziva hanimwana ndinoenda naye hineinemi hanimwana tinotsvaga content yes on social media but inini senditotsvaga content those items that is the point I gifted the items not to be banned hausi kubata pane nyaya I gifted them when we gifted each other the gift was to wear them not to ban on live even if she wanted to ban she could have banned not on live kuspota munozati ndakambokuudzai guys ndikudzokodza zvakare of all the people indaitofunga kuti Keti is the
the baddest one, guys. Ndakazotaura musi ndichikuzati ndakazonyatsotanga kumustadi ndanyatsoda kunyatsoona kuti munhu akaita seka ndakazoona munhu wekuti ukaenda ukasangokurisana nailaini rake, she's good and she does not get hotspotted. Akamira nenyaya dzake. Vanhu vanozoona kana line rakrosco wakupeta manje wozotanga kuti hanzi you are wrong. Zvakanaka zvaunga uchita havazvioni. Inini ukaita stay out of my business. I know how to stay out of your business. Kana tichiwirirana tirikuwirirana tikatadza unzwanana ini ndowanzodhila kuwhatsapp. But ukaenda palive zvakangofanana siwaga akaenda palive ndisina zvandamuita ndikangonzwa kuti ndakamubvisira monetization. Saka kana ndakukuita enemi ndakutopeta nendakutopindura vanhu vanofanirwa kunzwisisa kuti umwe munhu anogona kupindura ka1 umwe ka2 umwe ka100 umwe ka50. Ndochokwadi chingoripo, guys. So tikazosera idu tichinyepa kana tikudinika. I think the problem yatinoita ake tina chandakaona inini pasocial media tinopinda nemoyo. I think that's what I've seen. We get to playground. It's a playground here. Handika zvokuti tinokwanisa kuti kwanzi ndo zvinozokutukisa meli izvi. Hey guys, tiri kupi guys? Atisi bado pa platform. Keta uya pano saka we must not educate. Keti ndine chigumbu nayo. Ndine chigumbu kuna kete raskan. Keti orika kuya pana pakuketi nakatadzana naye chi guys. Inini ndongotsvaga kune live. Ndokwanda ndatongotsvaga kuti kune live here mva ndatongoonawo kune live kuno. Keti hana chatikanganzira atitei guys. Hatisi kuseri ingatiputsara nyaya pajekerere papublic pano. Hakusi kuseri, hakusi kuchii, tikungotaura pano mese makateerera. Saka handisi kutobvunza kuti nakwasi kudhakwa chete. Makutoita kuti ndiende unotenga doro ini nhasi ndati handisi kuda kuno. Hanzi hotspotting ndiyo yanya pasocial media. Yes, hotspotting yanya plus kupinda nemoyo chaiko kutotora kutozvisa pahana pasocial media ndakatomuvenga rinenge ratove zivengo saka ndoda kutomumeka sure tiri kutamba iplayground social media. Social media pazodi nemoyo zvekudaro ndaona kuti mazuva ano vanhu vazhinji vari kupinda nemoyo zvekuzotodaro. Inini unoziva kuti here dzimwe nguva Shami anenge achiona live yasiwaga achiti katina pamhata ndorova chikweye kuseka ndoti ototi ndeye nhasi mama ndobva ndatoseka zvanna Shami but mama ini rega indotsvaga doro rangu nditandare nevamwe ndandafunga kuvata because nhasi ndapetwa nebasa pamba pano. Aiwa tsvaga doro rako tiripo zvedu tikutandara isisi panapa. Right guys, musatuke Keti guys, musatuke Keti guys. Auya pa platform panapa tingotandara guys. Anditika musatuke guys. Tikungotandara pano pa platform. Auya hana kuya zvakaipa, hana kuya kudi angoya kuzotamba because hana personal hatina personal andimaona haana personal neni ari kungoitawo zvake ende akwanise kuti ahakire nyaya dzaasingazivi. Ndiye munhu wani akaramba kuhakira. Handitika Keti haana kuhakira saka for that I'll give you that respect. Ndichamupa respect iyo chero zvikaita sei for that because haana kuhakira munhu akatongomirawo nenyaya dzake. So as it is for now, right now, aiwa, handioni kuti anenge achiyake kuzatamba nesu. Tinongoita kuti kona wachitawo live tongoenda kunotamba. I don't think it's anything chakaipa because haapindi nemoyo pasocial media pacho. Right, handei kumunhingikiri guys. Please ndokumbirawo musatuke Keti please. Ngatirege kumutuka pano please. No, ngatirege kudaro. Let's not do it guys pano. Handitika let's not do it pano. Ngatirege kutuka Keti panapa. Please. Takutokanganisa kana takudaro. Right. Hands but mutsure sisimela katuka mai naye my genetic kweni ndokwana papi papo. Where do I fit in? Ndokwana papi inyaya dzemufamily mavo inini handisi family. Ndokwana papi hamoni kuti ndofanwa kuisawo malaini pane zvimwe zvinhu. I must put a demarcation guys. Ndipane pandofanwa kuti ndisvikewo ndoisawo line. I must draw the line. Andimaona saka ndikwanisa kundipindire nyaya dzokuti vazodai zvaanoita kupedyo kwake ndezvake zvaanoita konendi yake haine andimaona right. So guys ngatitei kumujolo tinzwe guys, pindai tinzwe fonai tinzwe guys, fonai tinzwe hanzi musaverenge. Alright, fonai tinzwe guys, fonai tinzwe tave kumvengenzenge chifonai zvetinzwe
Guys, tifona itinzwe eka kumjolo what was going on kumjolo. Tifona itinzwe. Guys, unongofuna kutaura zvaunoda. You just call in wotaura zvaunoda, guys. Unongofuna kutaura zvaunoda, but ndokumbura ndisataure mastai vanhu. Let's not talk about mastai vanhu. Antika mastai masocialites, mastai vanhu. Ngataure dzimwe nyaya. Come, call in, we talk. Toita mjolo dzechi, whatever, but not mazita evanhu. Fonaika guys, hanzisai number. Ndokumbura mundisire number guys ndipine. Ndokumbura number guys ndipine number. Ndokumbura mumise number guys ndipine. Ndokumbura mumise number guys ndipine. You kwenda ndisona wamuda kwaputisa iwe ungaputisa vamwe ndima izvi. Kuputisa vamwe ndima yauzoputisa vamwe CJ azvite. Right. Varikufona. Kenitangeni baba. Hello caller. Hello Sisimeli. Yes, Murise. Tanguriseni. Handiri point. Ngatinzwe pabvenge ndenge muri kuti Aiwa, antifanira kufana sita zvanoda. Ndofuna kuduze chindi chinokudai singaiti inspire me a lot. Oh, thank you very much caller. Love you so much Rosie. Thank you very much. Okay, sis. Bless you. Okay, sis. All right. Right. Number yapinwa yo guys. Number yapinwa yo. Number yapinwa yo. Hanzi Simeli rambai makadzvanya mbavha ngadzibatwe. Guys, munondiroyesa. Guys, mbavha dziri kutozobudirira munondiroyesa guys muchiti Hanzi Simeli vakutsvaga kumira navo ndosaka vakuti tiketi. Kumira neni kupi maiti ndomira ndoga ini. Ndomira neni comment section inongomira neni timu rangu chanongomira neni. Hello caller. Hello caller. Yes, Sisimeli. Yes, Murise. Iri right. Ndambotaura nyaya dzemujolo. Ngatinzwe kumujolo. What's going on? Ndoda kungotuurawo vamwe vana vakauya paCOS. Isu venhamo vemaCOS takauya munomingiriti. Ndimbokuudzaiwo imwe dhirama ndini zvangu nedhirama dzangu tichimbonoita zvemujolo ndatojaira life yangu yejoni yekungojobola. Ndati chiregai ndisvike munomingiriti ndaita kujobola aiwo nyaya yokuita paFacebook. Ndipendi ndazobata voice ndasina kunzwa kuti ndiyani. Ndipendi ndasina kuwa voice ndazobata voice manje. All right. Saka ndoda kungoti from my experience ndoda kumbotuurawo vana kuti munomingireti. Munomingireti mune ma-useless varume. Wakasvika kudiwa kwasina munhu wako here munogara iwe? Sisimeli ndiri kuti zvinenge zvakuvinga kazvechihure chekucape town izvi zvemujolo. Saka wakuda kutohura muno. Ndiraine makonza inyaya. Ndakachera kakomba ndikachituwa ndichaa zvakwana ndichadi. Sisimeli varume vari muEngland mukawa va20 years onyenga vana ka. VaCOS hai. Kuna 3/4 yevarume vari munomingireti vasina zvavanoita vakangogara. Vasina mheno vakajaidzwa nemanesi chirudzi. Anombosiva. Munhu anokupa malavi nemadarlingtons ausingafi wakamboudzwa. Ozoenda munhu anoswera ari pafoni every time. Havana kana chavanoita. Havana kana direction chaiko havana. Iwe wakajola nevangani iwe kubva zvawakauya? Ndiraine vokuudza ndakambodhumanisa iwo. Ndanyengwa neshamwari ndobva yati ndanyengwa neshamwari inandimwi doro. I don't like people that drink beer. Ndati let's meet kuBirmingham uko. Blanzi vauya vakadhakwa saka ini hazvina bhotikupa. Ndobva shamwari yavo rerweseri yakunditi izvoni Penelope. Hi, how are you? I see you from Facebook. Ndati all right, let's meet. Saka Blanzi
idzi dzabva panga pane birthday party yakaitika ndobva atumira picture ndikabva ndati ndiri kuziva umwe murume ari picture imomo ndomuziva ishamwari ndotaura naye pafacebook zvikanzi neniwo ishamwari yangu apa vanhu vari kuzivana but umwe haasi kuziva kuti atora nhamba akutotaurawo naafrican princess ndazofarira vechituva yavaya tatoita karelationship varume vaya vakurwa vese kugwira iwe wakatogigwa kupenelope hauyuke ndiri kumbomura zvangu ndokuti handichambofara guys I'm living my middle age crisis life handisina maschool fees evana mwana wangu akapedza chikoro saka ndaenda ndanoona hwani wacho zvinenge zviri kufara but mujolo wacho was not even very nice wechitu manje akuzoti ko iwewe sei wakazonditorera bhibi rangu apa vanhu vese vari 2 vanotanga kukukumbira mari from day 1 kusvikira day 20 zvokukumbirawo muCOS shoyo mari yemaCOS vanenge vachikumbira maCOS vanobva vati because they know muCOS une motikari yauri kudhiraivha kuenda kubasa muCOS uri kuenda kubasa vachakukumbira mari hameno kuti vakajaidzwa nemanesi kuti vanochengetwa here kana kuti mweya une varume vari muno muengland ka unotoshaya sisineli kuti even allright inini ndiri kuita zvekufara but pane maCOS vana vadiki vakauya vari kuda kutoroorwawo muno muengland nevarume vari munomu havashandi anoita from day 1 kusvika last day achikumbira mari saka ine experience ya plus I think vanotoudzana muzvimagroup kuti inini ndazonyenga ningi especially isusu tiri pasocial media isusu tinotori matargets saka ndangoti kune vanhu ka unouya maplus44 ukangoona +44 ichiuya kuinbox kwako chitongwarira because vanenge vachida 1 kukukumbira mari 2 vanokuti ndidrive can you please come I miss you I love you I what saka iwe wakatovapa here mari yacho sisimeli unombotanga kauchambowisisa then utozoona kuti vanhu ava vaende kumabasa apa varume vevanhu ka vanenge vari varume vevanhu vakarambiwa nemanesi kudhara sisimeli vanhu vakarambiwa nemanesi saka vakugara vega varume ivava ka I think manesi kanokwanisa kutondipupurira panapa kuti vanhu ava vatove varume vakauya vakangojaira kungogara mudzimba havaendi kumabasa vanhu ivava 3/4 ndo varume vari muno muengland kunyanya ma45 50 years ukangohochinyengwa nemunhu ane age iyoyo haana direction yaari kumboita muno muengland it's unfortunate ndikungoudzawo kuti vamwe the girl child ungwarire because you start looking after a grown up man ane 50 years atofoira life yake 20 years akagara muengland asina chaari kuita ozobva atanga kukuti iwewe I love you anombokunyepera ndakambotanga nichati saka when are you going to work zvikanzi ndiri kuenda kuinterview mangwana ndozodi only to find out from their friends kuti munhu iyeye pamwe akatotorerwa drivers license nenyaya yekudhakwa umwe ari kubva kujere muno vanobura mhosva vanobura mhosva zvisingatobve takambosvika katine excitement kuti regai timbohwawo vanhu vacho vekuuk kuti vanoita sei useless better kutonoimpota kuafrica kana wakauya neCOS ndonoimpota munhu wako kuafrica saka iwewo izvozvo wakazodivana waona kuti vanhu vakutotonesana wabatwa paya kuti ukudanana navo vanhu vazivana paya ndobva waita sei sisimeli inini I delete even my feelings but wanga wadliwa wakatodliwa chero makumbo chaiwo wakatodliwa
Haiwa, chimbotiudza kwati watotiudza nyaya yacho. Wakatodliwa zvose mari namakumbo iwe. Aiwa, pane one akazokwanisa kula Sisimeli, but ndakatozozviona kuti chero vadya zvavo ka. Hauna kana, alright. Ndasvika paya. Let's plan kuti what is your 2-year plan. Unenge uchida kumboti, alright, let me mix. Nevagara 20 years munomu. Ndimboonawo kuti business plan, you have to be part of them to understand England. Vari kudhila sei, vari kuzvifambisa sei, how are they getting money? Hey, umwe anotokuudza kuti ndoda kumbonogara kuchipatara kuti ndigowana council house. How do you plan a life with a man ari kukuudza kuti inini iko zvino ndotombonyepera kunorwara kuti ndigopiwa council house? Inobuda here medzi idzodzo. A grown up man okuudza kuti ndichamboenda ndombondoita kana 28 days ndichifeka kurwara. Iwe uri kuti how do we buy houses in England? Iye ari kuda council house. Handi muri kuona kuti zvatosiyana vanhu vacho mafungiro. Saka wasiyana nevana vaiko saka wati ma14 ne5 nema50 aiti. Saka wakudanana chini nema10. Sisimeli, haiko zvino ndakatoti advice yandingatopa vanhu kana wafunga zvebjolo ka chitodana nayo nemadependent akauya, you are happy. Madependent varume vanhu zvenaine. Inini wamunomupa ndinenge ndine murume wangu asanoenda chinoita zvaari kuda, anotonyengawo ka. Handi murume wangu izvezvi anenge achitondipa BP muno muEngland, tahwa navo varume ivava zvavari kuita. Handi muri kuzvinzwisisa. Saka iwewo kana uri munhukadzi wafunga kunyengwawo, ende unonyengwa nemadependentiwo evamwe. Tongosheya takadaro. Because dependent ari kushanda. Dependent anenge ane motikari yake. Kana chero mukati ndatisangane izvezvi Sisimeli ndikati ndikunosangana nemunhu ari kuManchester, it's 2 hours from where I stay. 2 hours yangu ndiri off, tinosangana tofara ndodzoka kumba zvatovharana. Pane munhu anenge achikuti iwewe driver, zviisire fuel, zviitire chii. Life kunyanya vaya vakatouya vastorina ka. Don't ever think you get a serious relationship muno muEngland. Zvakaoma. Ndakoti ndipo vamwe vanhu. Kana majuma. Iwa Penelope, iwe plan yawataura yayo inotoita chaiyo. Iwewe zvaunoita baya paAfrica unotora munhu wako waunoda uye naye. Ita deal uye nemunhu wako iwe Penelope, ugare nemunhu wako waunoda iwe kuti utsene zvokuti uyu mangwana. British. Kana wafunga zvekuti kwai ndichaona muBritish and 3/4 of these people ka. Isusu alright, ndinosvika, I'm a girl child, ndinenge ndichida an easy way to survive. Ndasvika muno muUK, ndichambotsvaga kuti alright, vane maBritish passport vacho ndevapi. Vese varume ivavo chero vakakuudza kuti ndine paperwork yangu yakakwanirana, ndikazoita British, vanenge vakaroorana nevanhu vavo. Handi muri kunzwisisa? Obvious. They are separated, but they are married. That is the biggest problem. Saka someone is going to waste your time achikuti izvoni, hey, Nina, I can marry you and your paperwork what? But ane muchato neumwe mukadzi. Obvious. Saka iwewe unotoita sei? Iwewe ndiwo unosafa. Best way, ende unotora munhu wako kuAfrica, motanga kuplana from day 1 kuti baba mwana tichaita so, tigoita so, tigoita so. Izvozvo. Ndozvanofanira kuti uite. Saka ukunda rini kotora munhu wako? Inini munhu wangu ndinaye kunoku, it's only kuti tine ma-issues zvedu, tine ma-problems. Haachatoita ma-problems asingatomboiti mu1 year. Koinda uri kuhura zvisamagogeta ma-problems uchida kuhura here Penelope? Sisimeli, munoziva kuti mwana musikana haambohuri. Haangohuri from Norway. Mwana musikana anohura kana baba vatanga kuti hure. Ivo vakasvika ndobva vanyasonakirwa nevakadzi vechirungu muno. Hati muri kuzvinzwisisa? Vanobva vanototora variety zvekuti ukasatoita strong unotostroka nevanhu vatakauya navo ivava madependent.
saka iwe unenge wakungoti pane kuti ndinetsana nebaba baba ava bheta ndizviitirewo zvimwe zvinhu ipapa ndi kutotaura ndiri kunoti hawa havazobopukire kuti vauye kunoku kudhayariza vambozvifungi zvavo. But ndiyo nyaya iripo iyoyo kuti umwe nemunhu ka zvitori nani kunyanya vana vadiki. Inini hangu ndatove paprime yekuti ndikungofarawo zvekufara zviya zvekuti ndinofara but chichengetedzawo. But kana wafunga kuroorwa wafunga kuroora inonotora munhu wako kuAfrica. Ati wako wakabva kuAfrica unomutora kuAfrica upinda munosvikawoona varungu ivavo kana kuti vamwewo oita. Sisimeli pane mamwe madependent anohwisisa kuti akasvika kunoku munokwanisa kuplana life. Dependent ari kuhura muchironga meso chibata mari ari nani than mu20 years asina kana direction, anenge akagara mucouncil house haasi kuinda kubasa ari kukukumbira mari. Kuzvinzwizisa mudependent ukauya naye munoshanda muchironga mese zvekumusha. Aiwa tazvihwisisa. Atawisisa. Aiwa ndiyo advice yandangoti ndipewo vana vechidiki ava because if you are not careful tichaita futi imwe 20 years tichingoti tanga tine 20 years in England chabuda panenge pasina. Aiwa ndizvozvo. Right, waita ako Penelope mazviwa ka advice guys yamapuwa na Penelope. Waita ako wena Penelope aiwa haimboenjoya wena. Kwai girl child na Penelope saka mazviwira handitika mazviwira kwai mapuwa advice ndaimotora kumusha vanhu venyu kwai vemuno isimbe vanoda kupuhwa mari nemi. Hello Kola. Hi Sisimeli. Hi, ndiri sei Kola? Ndiri right hangu muri sei? Mushe. Inini ndangoti zvipunditi Mwari akandumira nyashi Jolo. Ndaifunga kuti muDubai amuwanike love. Ndakawana hangu muZimbabwe wangu ane love Sisimeli. MuDubai. Baba ane love ivavo Sisimeli. Vanoita kunge vari kuita macorrections ese pandiri. Zvokadi. Sisimeli handisati ndakadivorce ka. So I was just thinking that probably I will not find someone and here kunonetsa varume vacho vanenge vane vanhu vavo kuZimbabwe. But baba ivavo Sisimeli, my goodness. Saka havana munhu wavo here kuZimbabwe? Hana. Okay. Manje ndenda kutokudedza kuRichard. That's good. Aiwa tosvika. Touya tinosvikapo. Aiwa ndingoti zvoni kune vanhu vari kuti mjolo. Sometimes I think pamwe pacho chimbozvipa time with yourself. Then ozvingadzirisa iwewe and then nekunamatawo kuti usanganiswe nemunhu anenge ari right. Because pamwe pacho panotoda prayer. Because wangoti kubva mumwe mujolo upinda mune mumwe mujolo you end up finding kuti wamunhu ari bitter. Kana kuti unenge unozadzwa zvirwere futi ndo zvimwe zvacho. And also the other thing ngatisangofungirei kuti maZimbabweans men chimbotry amwe manationalities. If you are out of Zimbabwe, try my nationalities, you can find love also. Vanhu vekuna Nigeria ka vanenge vachiti vanhu vanenge votya kutozoita zvemadrugs memwana kwai ukafa unovhugwa woitwa madrugs mukati woti mugove uchitunhau zvinonetsa mai mwana. Amen. I think so. In Inangwa, I never wanted Nigerians. Nigerians have never been my plate. But Wokuwarungu, try Ovarungu. My Nigerians are no needs because there are some good Nigerians. But vanonetsa kuone kuti ari right wacho ndeupi because uri kunatsoila nemunhu usingazivi language yake. Vamwe vacho vanenge vatori nevakadzi votouya kuno kotochata anotochata because vanoziva kuti akachata nemunhu asiri nationality yake is able anenge achikwanisa kuenda kune imwe nyika. Vosenge kuno vakambopuhwa mabhan manigerians vakauraya vanhu papacho vanga vakunyanya zvemadrugs. So zvavanga vakuita vanga vakuroora kana kuti maZimbabweans nechi because vaiti akadanana newe anokuti abhebhi ndoda kutumirwawo mari iwe mupa ID
paunomupa ID paipai ari kushandisa ID yako achiita mari farmers. Saka polisi painozotanga kutreka inotreka yobva yabata munhu anga achireceiva mari neID. So there was a lady Zimbabwean akatodipotwa after ashandisirwa ID nemukomana waidanana naye. So maNigerians ari very tricky kudanana, asi kana uri gandanga kana musoja wechikadzi, I think you can try them. All right. No, thank you very much, Kola. Hey, we are waiting for the wedding. We can't wait. All the best. I want no Paris. Thank you so much, Sis Mary. All right, dear. Vamwe vari kumujolo uri kufaya guys, kwai zvedu zviri kupisa. Right, kufana ichinzwa guys, pane vamwe here vane dzimwewo nyaya dzemujolo kana dzechi makoza yapinda nguva ari kubva ivava parikati return makozi. Let me return the cause. Hello, Kola? Yes, Sis Mary, movie right. Ndiri bored say Kola. Right. Ini ndachida kungotaurawo imwe nyaya yakaitika regarding ana habhi vedu vatinenge tinavo kuma-first world countries ava. Nenyaya dzemashifts idzi handiti kazhinji kacho tinenge tichipesana. Saka inini nyaya yangu yakamira yakadai. Taipesana nemanyaya yemashifts nenyaya yechild care. Saka mukomana abva aita sei? Aita nyaya dzake dzepafacebook ndokuwana munhu waakawana. Saka ndakati umwe musi ndichaenda kutoilet usiku, ndakamuka ndikaona munhu achitaura nemunhu pafoni mulounge. Saka ndakangoona zita, but I just ignored. Fandaenda kutoilet, fandadzoka. And then this other day, Maxine, munhu uyo aitraya kufona, but akakatwa. Zita pandaona futi the very same name. Handiti. Handina kubvunza, pandasiya zvakadaro. And then ndazoenda palaptop amoti ndaida kutsvakei. Izvo zvekuti tsvaka makudo mugomo nomawani. Bhangu aishandisa laptop kanganwa kuloga out by Facebook account yake. Ndo pandakaenda kumeseji. Wanika ndo kwakatsvagwa zita remusikana uya vakaonana pai paFacebook. Ndo paakanzi ndipe nhamba dzako. Saka vanga vakutotaura zvazvatone something about 4 months. Handiti. Saka ive kuda kuzvita tinoziva ichi. Ndanotsvaga musikana uya nhamba dzadziripo. Yes, chichichi. Vanabvunza nenge unomuziva. Ndichashandisa zita rekuti John unomuziva. Saka iye bva atovhunduka. Zvikatonzi ndomuziva iwewe ndiani? Pandatoti ndiri mukadzi wake. Zvikanzi mukadzi haana mukadzi uyu. Handiti. Saka ndabva ndati ndiri mukadzi wake. Pandatsanangura maevents akaitika. Ndikati pane musi wakambofona. Pamakataura usiku. Pandabuda ndichaenda kutoilet paakukata. And then the other day wakafona Maxine aikukata haana kupindura. Handiti. Azoenda kuna John kuya. Zvikanzi naJohn haakana. She's just my bitter ex. Anga akauya kuzotora mari yevana. Zvakaoma. Hey. Zvadaro manje. Aiwa mainini vakachiti vachiuya kwandiri manje. Aiwa mainini vakatoti kana uri kumunyepera makasiyana. Yowe chino nechino. Handiti. Ndazoona zuva rodoka. Aiwa mainini vanga vakatonopinda nemoyo. Sisimeri. Ndazoona zuva rodoka. Ndatopinzwa mugroup rina naambuya vemusikana uya. Tiri kuda kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Saka angatointroducwa murume wako angatointroducwa kauya. Zvatoenda nambuya mukadzi. Anga atoti hanzi ndiri kuya kuzorora. Apa chakazondinetsa paari kunzi ndiri kuya kuzokurora munhu anga ane maexam ake anenge atori muexam musi wacho. Saka musikana uya saka inini ndaona ndaiswa mugroup umwe. Saka ndakangoona first message yanga ndabva ndatobloka bva ndabuda handiti. Ndotoseka ndikatoti saka munhu yafoti ndiri kutomunyepera chichi. Saka mainini vaiva haiwa vaitoti haiwa munhu ndewangu ndiri kutonyepa wakarambwa wakaita sei. Mainini ndokuzondonyatsoita mainvestigations wondofunga here kumacousins emurume. Zvikanzi iwane mukadziwe. Mainini
kuzokumbuka ndopavakazoyavondidururira zvese ndainyeperwa zvakazodai ndikati inini kana ndichitokuona ndokuona semunin'ina wangu next time don't fall for these guys vausati wamboona yes saka munhu aida kurorwa asina mboona munhu wacho kune vamwe vanoitawo laki rekuti zvinoitika kwete kuti munhu wawakaona 4 months achikubvunza pafacebook wakutoudza hama dzako kuti ndinanhingi munoziva kuti akachema musikana iyeye akati ndakatosiya munhu anga kutozongondiudzawo zvinzi ndakatosiya munhu wangu ndichitondawana munhu wekuchando saka ndida kungopo advice wokune madiaries edu arapa kuti vanhu ava ndozvavanoita nenyaya dzedu dzemashishi akatotaura kuti ndaitaura naye ndiri usiku hwese ndikati ndandiri kubasa ndopazvikatanga kuchiringa zvinhu zvakawanda kwaari kuti saka papa aizondifonera pese usiku uyo anenge ari kubasa uyo anenge ari saka ndida ngoudzawo hama dzedu madiaries kuti let's be careful of these people vanokutambisirai nguva vagokuita sei uchifunga kuti aiwa tiri mudo uchifunga kuti chii wozoona nguva yapera munhu ane zvinhu zvaari kutoita zvake life yake iri kutoenderera pa ndiwo wapedzerwa nguva zvakaoma asi mimi machallenges amuri kuwanawo kuvarume venyu makaenda nawo avachii ini nhangu ndingangotaura kuti from some of my friends vandinogarawo navo vatinotaura nayo kuti kazhinji kacho inyaya idzodzi dzemujulu kazhinji kacho vanhu vacho mungavagona here mungati vakazvarwa naamai 1 ndo nyaya zhinji dzandinongoona dzatinongodiscasawo nemabhororo angu idzo dzemujulu idzodzi yo thank you very much kole iri waita hako ndikuya kuzoroorwa mai mwana izvo hapana haipakaipa apa ndakazoseka dheti ndikati dheti wakati rini vataura ndikati vakatomuratidza evidence ndikati munhu anenge ari muexam akaridza mhere munoziva andivarume denga kuti ari kudhirowa chairo guys kuti ari kudhirowa kudai denga iri zvakaoma thank you very much kola alright so bye zviri kuitika guys it's happening kwai ndakatonzwa nemunhu wemunhu chirudzii makoti bai hello dear ndei hello sisineri hi dear zviri sei alright hello sisineri yes dear ndiri kukunzwa alright muri sei ndiri bhori sei ndinekuchechi kwandinoenda saka kuchechi kwandienda uku kune vamwe sisi vekuchechi ikoko vatowo munhu wechikuru saka ndopa vakandiaprocha 2 weeks ago zvikanza nainini chechi yanga yatopera ndine nyaya dzakanaka dzakuda kutauri neni tikati taurai zvikanzi aiwa ndozokufonerai mapimba ndikati aiwa komai ndine bp kaidza mangondiudza nyaya mangondiudza nyaya yenyu takaakutindizokwira bp zvikanzi ada kuti muite muroora wangu ndine hanzvadzi yangu ndikati zvanti muri kuona zvandiri izvi muandichengeta here zvikanzi ai unachengetwa ndopavakabva vaita se vandisendera manhamba zvikanitumirai foto yenyu yakanaka ndobva ndavatumira foto yakanaka mbva yatumirwa kuna bhudhi vari kuzimbabwe bhudhi vaitonzi vane 64 years vatoo munhu mukuru baba vakasiyana nemukadzi wavo tasanganiswa nabhudhi paya zvikanzi aiwa ndapedza nemi saka chipedzera naye tatanga kutaura nasekuru taitowirirana zviteneteni nasekuru ndakufongerwa maplanzi munoshanda kupi nokuti ivo tete vanga varamba kutaura kunoshanda hanzvadzi yangu zvikanzi aiwa ini ndetoisa zvimbangaipa saka ndinomboenda kana zve6 months kana zve3 months ndisipo aiwa pakanaka ndikangobata mari chete aiwa ndikutouya kuSouth Africa ikoko ndakatorongedza bheki ndodzadzangowo nyaya everyday ndikatarisa mafoto akwai dzangowo dzebovisa kungotaura kufoni zvosvika ndatozovatura ndikati imi nyaya dzenyu dzangowo dzebonde chete ina ndichambobvisa kuti muri kuda zvemunhu werelationship kana kuti maakuku muri kutongoda henyu zvekuti tirare zvikanzi aiwa kwanti nyaya dzacho ndokwadzinotanga here kutaurwa saka tichataura nezvazvo
aiwa zvakanaka ndobva ndakukwidza ndege ndobva ndakutoresa license sisimeri zvaitaurwa zvachona panguva imwe chete 2 weeks dzandakavaziva zvazviri too much ivo havana kana chaainacho baba ava vari kuti ivo vakarambana nemukadzi wavanemba kuhanzi kukuwadzana zvavainemba kukuwadzana vakasiyira mukadzi wavakarambana naye uyu vanotogara kumusha kurizevondoni kwavanogara ini navanzvadzi avava ndichitaura navo ava vakanga vachibvunza musha makavakere tichingotaurawo senyaya ini ndakavaka zvangu kana chimadhumbe chikapera ndonowana pekuita sekupinda ndakataona kuti tsoro yanga yakarongwa ndeyekuti sekuru zvavaomerwa neupenyu zvavakura vawana zvavo chimwana chidiki chine mbai chiwotosvikowana pekufira zvavamirafungira but iwo ngocho vapinda nemwoyo ngocho vadei rendeda inini zvandakaita ndakati regai ndimboona pandinoenda kuzimbabwe kandanovaona tozotangira kaipapo ivo ndokuchenge vatoti ndindakutoya kusouth africa ikoko kana ndatowana mari ndakutosvika ikoko first ndikataiwa zvina kuipa asi chakandinetsa ndechekuti munhu aingoronga maplanzi haana kana senti kusvika ndavabvunza kuti naimi iro bhegiramu muri kuti sechiwo makatorongedza iri ko mari yacho yebhazi iri kumbobva kupi tikanzi mari ikangoita chete iwodhondiwai mari ikangoita chete ntonzwa ndakutokudzwa kuti ndakutokwira vaida kuti muvape mari tofunga vaida kuti ndivape mari pezvezvo ipapo vakutanzira kuda senemu yangu izere kuti vandiise pasipause handinabiswa pasipause ndikati kopasipause panoda kundiisa isisa tamboonana ndikapa ko imi muri kumhanyisi vadi kuti timbotanga taita se taonana first nekuti pandichakuona pamwe ndichatadza kusarira kana kuti pamuchandiona ini muchatadza kufara zvikanzaiwa ini nemafoto ndakatogutsikana ndatoperera pauri hapana umwe apa vatitanga kutaura neni vaiti vane umwe wavari kutaura naye kwaharare havasati vaonana naye semu neni asi mudiki nekuti ane 25 years sakuti aiwa iwewo eji yako ndo chaiyo asi mudhara uyu mudhara bheta asi anga ari mudhara bheta mudhara uyu mudhara bheta kuita sei like edzini langa riri munhu akamira zvakanaka like chimiro chake stuff like that cause 64 aiwa chimiro chaiwanga atoraiiti zvokuti pandakatoratidza sisongo handinopa kana wakatotaiwa kamudhara kanenge kane swaga akaimbotaya yana inini mamapinda kumadhara ofuti mamapinda kumudhara wenyu mudhara sisi 64 zvino musi wewenizde ndopakatanga nyaya yese yekuti ndizoramba ndakarambiwa sisi nemudhara yeye chikanzi nemudhara yeye chechi yandopinda aiwa musi wethursday because sisi kuchechi kwedu kwandinoendawo tinoita mabible study musoro saka vakatonditi waona tetere kuchechi ndikataiwa tete ndaonana nawo zvikanzi zvanzi chii ndikataiwa hatina zvatambotaura zvinhu nekuti tete ava vanenge vakasikuti vanhu vakawanda vazive kuti pane zvatiri kuita zvatiri kuronga pandati atete ndavavaona so hatina zvatataura musi wethursday kati zvikanzi kuenda chechi yandopinda ndikataiwa munhu vanenge mataura chechi yamunopinda zvikanzi ndopinda chii pastori yakataurwa nezita rayandopinda madzibaba ndikati inini zvakuku handishushora chechi yenyu asi zvokunamata apostori zvangu handizvikwanise handidi kuti imi muzondikontrora kana ndipa presha yekuti unamate kumasowe nekuti inini ndiri munhu womunyika zvangu ndoda kupfekera matirauzi angu mashoti angu kana waini yangu ndozvinwira saka handidi kuti muzondikontrora nangu ndikudze chokwadi zviripo zvikanzi mashoti acho vanenge vachipfeka anenge ndakaita seiko ndikataiva mashoti kachaivo kana matirauzi chikondopfeka ndakangoona kuti akaratidza sachifarira zvikanzi ngatingodzokerei parudo rwedu ndikati asi mapinduriro enyama ita bhoheni zvikanzi saka iwe uri kundiudza here kuti kana pamba pakanzi paita charara pauya munamato wokurara vanhu vachiuya kuzonamata ucharongedza mabhegi uchibva nekuti hausiwo kumasoro ndikati aiwa handina kuda kana zviri zvokuti munamato wauya ndiripo pamba unongoitwaka kana zviri zvokuti handipo handipo just iwo kutaura kwandaita kwamuripo kusisimedi ndobva ndatoona meseji yako naatete zvikanzi amaini maswera sei sori zvenyu nekukusanganisai nehanzadzi yangu nekuti mudanane nehanzadzi yangu ngazvichingopera amaini nekuti ndaona mapinduriro anamakuita navatete vaya natete avo
ndokandakazodzoka kunani kumudhara ndikati kona isekuru mabva matendesa shoko kuna tete kwengati achichingotaura zvakanaka vani pawhatsapp pedu madi kungondiudza kuti zvandakupindirai hamuna kuzvifarira zvikanzi hanti ndo vakatisanganisa saka zvine basa rechi ndakutopindura rafukasinei ndokudzokera kuna tete ndikati nhai tete ko inini ndaichinotaura nasekuru zvakanaka wani ko kana ndataura zvisina kuafadza vanga vangodii kundiudza kuti chii hamuna havana kuzvifarira zvikanzi aiwa ngazvichingopera menini tingoita zvatichingoita mazinhu ese tingofara zvatichingoita mazinhu ese ndatiradati ndatorambiwa sisi medi ndangoti ndisheyewo mujolo wedu aiwa chibva mudhara ngaakurambei zvake hana kana nebasa rose mudhara musiyai ende mamuchandikoti mari yechi madhumbe regai abai kana ana basa uyu aiwa ndakatoti ndimwoyo wakachema ngaabai good riddance to bed rubbish ngaende zvake ndakazvivakira imba yangu nechimadhumu ndakavaka imba yangu nechimadhumu changu ndine musha wangu handina purobhuremu ndine kamba kangu mudhorobha handina kana stress nemunhu ivo ndo vanga vasina pekugara vavasvika kuzofira kumba kwenyu anzi pamba kako panosvikika here ndikataiwa vana vangu vakura kumba kwangu handidi inini ndinoya kumba kwenyu zvikanzi iko kumusha kwandogara ndikatienda uya ikoko ndokwandinotouya inga zvakaoma iwe wakapunyuka wangu wakapunyuka zvakaoma inini sisi ndotaura chokwadi zvimwe zvese munoita appreciate you kutaura chokwadi asi dambudziko randiri kuda chichemo harisi dambudziko chichemo chandinacho kwamuri ndedoti dai muchimboitawo masinhuzi muchimbotisanganisa pamwe tinonhonga nhongo icho chirongwa ichocho sei musingachiite nedini regai tichiti dai varume vari mukombesishane muri kuzvinzwa kuti pari kutsvagwa kunhongwa please masingusi ese ndibatei kuwhatsapp kuti ronge dheti redating handika diaries dating panapa munyengane madzimbe chakareureka ndinemba yangu handisi kuda munhu anondichengetera vana vangu baini vana vangu vakatoenda kumayunivhesiti vakagraduate kuda munhu wokuti murarame mose tirarame tose sitinei tiiteyo tinonge nhonge saka apa makaguma kuita boyfriend rini apa ndatoda nguva igore richitanga sisitinei zvakaoma ndakasangana navamwe vadafuka facebook apa handidi sisimeri ndaimiswa zuva rese mujimistin munomuziva ndaimiswa zuva rese mujimistin munhu asingauyi ndichingonzi ndiri bhisi ndakakutaurira kuti ndiri bhisi sisimeri munhu wouya zveshuwa wokuverengera mari kana 1000 ndaiuya ndinaye ndisina kungokwirwa ndaipiwa kana 1000 nemurume yeye waisirwa iwaneti taikawo kuti yetex yacho waisira wakamira zuva rese muoko mujimistin munhu auye ndakapedzera ndasarenda sisimeri ndakaona kuti saka aizouya hake pakupedzisira mopo wenyu mari yacho mari ndopiwa zvangu ndakangorarama pamwe chete murume katatu kandakaonana nayo zveshuwa mari ndaipiwa asi naisisimeri ndogarira mari here ndisingapiwo rudo ndisingaitiwo time nemunhu wangu matimba kaita sebonde naye wani kawani bonde takaita kakawani zvezvechokuchoku zvekumhanya saka makaitira kupi kumba makatamba kwakere kuti makaitira iko musango kujamestown takaitira kuloji utomwenda kuloji neinotototswa bhiti cheutoto handiti kunyembawo pangoyachoita kunayorudoka ndaitokabiro ndakatorara mukatova chakuita kuti akuita kembicha ndakabhainda achitoenda indisonosiwa pateksi rengu kutodzoka ndogara hangu kunopiritori saka makangoti washoti dambu makangoti washoti dambu henyu haiwa shoti dambu sisimeri yokuti kanyango watouya munhu akubvunza kana kuti wafamba sei ndakarwadziwa musiwe ndikati asi kuti pane zvandakanganisa pabonde unoziva kuti uri murudo sisinawaubvunza munhu apa makabaita bonde racho nemweya wenyu kuti muri padza mutengi first time kamunyatsa kupadza mutengi chaizvozvo nemazvo chaiko chaiko wanike munhu achabvunza kuti mafamba ose ndakazvipresenta sisimeri ndakazama ndakazvipresenta ndikataiwa ndikandimire wanike zero chandabuda wasiwa kukombi ndanangokwira kombi kuya kunototora svika makombi kwandogara apera sisimeri sisongoeve kunondo wakatozondiitira bhoti kuya kumba kungotarisa apo kuti pamwe ndichaunondanzikobhebhi wafamba se kana sisimeri ndikati pamwe ndatadza ka pamwe ndana handina kunaka pamwe ndinoti
zvinhu zvacho zvemutoro zviri kurwadza sisimera zveshuwa aiwa uri kurwadza chokwadi aiwa zvipei take your time mutsvage munhu zvinu ndichirichatekwa time ndichimbopora kana kurambuka namudharava at least mudharava pasina kutsotsa ibhinzi zvaka zviri nani aiwa mudharava vanga vachida kutouya hanzi tobva tatorotambirwa nasisi pabhosimani tobva tatoenda kumba kwomuzikuranzi anoshanda night ndokwatinonorara vanga vachironga kana vanga vachironga vanenge marambwa zvakaoma iwa regai vaiti muchawana mumwe nenyaya yekuti ndatati nezvemasowe ndozvandakarambirwa sisi medu ndaramba kuti ini zvemasowe handizvifariri asi handidange ndati inini kana vanhu vecheche vakauya ndotadza kuti tivanamate kandiripo zvavo aiwa musarwadzi wenyu namudhara kola maitozoita nosi ndimi regai zvindi taura izveni tinasisango vari pano tisatingatakuone vari kutosheya yavo ngavauye tione uyai gulaizo yaitiwe kuri sei tiripo thank you my sister aiwa ndezveidondo dzepabasa takanana bhobho chichekeswa bhobho inu zvamunonavaruma vanekutema dhirazi ranavo basa razopera vapera mba ndamboenda kumusha kwazadzika zodzoka ndazongoendowo interviews ndavanowo basa rangu bhobho vazvanzi aiwo shamwatukunaotestay out bhobho ndaita stay out ndotobva kunokuba kwemunira wangu kunotora njienda kubasa angu padokwira matex 2 ndaenda ndatinga ndotsvagira musha dhuze nekubasa zvindirerukire semunhu asingumadhaka mungotizivo pai ndatomujolo ndata mujolo ndonyaya iripo mujolo kwakunditi handizvonini tobatsirana rendi dori vari bepi ini ehowe mune zvakanakawo sei ndunga ndikamva ndanziwo shamwari kubasa kuye kunotanga musi wa1 November vandata okay mabhosi ndakubva ndamuudza ndati basa ndichitanga 1 November pandakazongofonerwa emergency zvakanzouya kubasa bva ndakungoti ushande 8 days dzasara idzodzo wozonyatsotanga ndiri ikoko mva ndangoti chiko ndakangoendo ndakanamanya ndati mwari yawangu pangu pekugara varongwa bva ndatovva wangu ndataona ufambe chizvinonetsa tokupa pekugara mucholo kubva musi wakaziva kuti kuri kudiwa rendi kusvika nhasi ndakatoendokundwa naibebi uri kupi ndiuye ndimbokuona ndakuswa ndikati uku kwakuda mhata uku saka pesa pakakanyarareko zvino ndopakuda kuuya ndokwakuda kuuya uri kuona kwamainini here ndikati aiwa ndiri kuchecha siti kwamainini ndiri kutobva ndikuenda kubasa saka ndaenda kuona kumba kwako zvinoita here sisi meri munhu akadaro ane rudo kana kuti kuda kunditsotsa kuti kwati kutsotsa ini akadi kuburitsawo mari yerendi ndakana sisimerikana yetransport ndikatomuudza kuti ndiri kukwira tuma transport 8 tongo 10 days dzandakashanda ndakabhatira 800 is a lot of money yes akati ndiri kukwira akati ndakaenda mari mota yangu yebhezo dai kufulati kwanga ndinyepera munonga akandivua akabva mutini bamukuru kwengwani makati musisi muchanowa pavonekimisa zvikanzi manje kufulati kuyakuya kuchamboita kwatonemwa munhu kana ndimi munhu kuita kuvhundukira apa idhivhosi kana ndimiwo ndikangoti baba mwari wave nawo sisimeri makore ese achinditsotsei mamwe makore saka makore ese aya vanambobvira kwabhadharawo kana rendi kana kumbopowo something kana kudii vaita zvakanaka wazotanga kujamba pandasiya basa ndipandakona kuti varume hatinazera nava okay aiwa saka at least masymptoms anzi mared flags kola mared flags saka aiwa munozotsotswa henyu zviri kwamuri pamwe munenge muchinodawo kutsotswa kwacho pamwe tiango kuvharirai muchinoda kutotsotswa pamwe munenge magarisa kandoda kutsotswa tinotogarisa kazvedu sezvisimumadha kudai but isisime ndakarwadziwa kubva musi watakataura naye nyaya yerendi kusvika panhasi ndopawatakaunditsvaga nokuti rendi yakabhadharwa kanhasi ndeti ndiani gara zviya ndeti ndiani 10 11 ndakabhadhara yangu mari ika ndataiwa ndikuenda kubasa vabva vatakana ndaita kudhraivha tiende kuone chichii wati ndikati aiwa teti garai kumba kwenyu ina nchakada baba ndikanitsvage vamwe mazuva ndi kunyengwa nevadiki vangu vachirehwa napendulo kungazvima 2020 saka ndozvauri kudana nazvo
aiwa hantu kuseka hangu. Aiwa mirai nguva muchakawana South Africa uko vanhu vakawandisa vatonetsi vakawandisa munoswera mawana vamwe. Alright, maita basa makola. Thank you very much. Aiwa matisetsa maita basa. Guys, mujolo uyu madzinzwa hanzi idzi ndedze kumujolo. Idzi dziri kuitika kumujolo uku kwavanga vari uku. Zvakaoma guys. Kumujolo hakuna kumira mushi. Right. Gaitinzwe apo. Free spirit vakadza free spirit zvavo. Free spirits. As an Penelope, I'm 46, dating at 38. Can I fire the Joshua? Right, can I fire Dikoko? Can I fire Bo? Okay, I'm going to put some for now. Hello, caller. Hello. Yes, caller. Mavatiko sister. Did Bo brother? What do you say? Boy, ndoto wakudzai. All right, Mr. Kudzai. Ndapoka namba yenyu sister yangu kana ndichedza kuBirmingham. Okay. Alichedza marapwa. Okay. Right. Aiwa vanga vakaipa. Right. Guys, pana mwe rada kufona guys. Kwanza mvare aiwa ndafigure out kuti vanogona kusave vari kuziva kuti zveshe vasiri kuda kufona pana zveshe vanga vafona vari kutofonerawo zvimwe zvekuBirmingham uko. Havasi kufonera zvepano palife. Vari kutofonerawo zvekuBirmingham uko. Right guys. Pane vamwe rada kufona. Pane vamwe here vada kuti kufonawo guys mutiudzewo zviri kuitika hitika zviri kufamba sei. Kana pasina guys time dzangu dzapera ndakuinda guys tobatana pakati pevhiki mangwanai mandi kumabasa tobatana pakati pevhiki malive ekuti mutevedze muchiona munawo hope. Vanhu veda vada kufona guys isati ndavhara zvangu. Tichazoya nemujolo kunana towards weekend uko. Andoda kufona. Fona li fona tinzwe. Madzima uda tipedza chando kuno kuBirmingham. Kune dzeduwo kuBirmingham ikoko don't worry. Kune dzedu kuBirmingham ikoko don't worry. Kune dzedu dziri kufambirwa kuBirmingham don't worry. Fona itinzwe guys, fona itinzwe. Hanzi namba ndomuromise namba guys ka. Muse namba guys vanhu isaina madhimina rimwe remundisiroka namba. Tisirewo kanamba guys ndisitombura muse namba guys comment section isai namba. Isai namba guys vada kufona vafone isai namba. Yanga irimo mucomments mumwe moti yafamba sei yanga irimo mumacomments mumwe. Isai namba guys vanofona vafone. Pina inamba guys, isai namba ndipine guys. Isai namba ndipine. Namba yakapinwa yo guys. Namba yakapinwa yo. Right.
Hello, dear. Hello. Yes. Phone yako iri kubreaka. Phone yako iri kubreaka phone. Visapa loud shaka. Okay. Aizi paloud ndakatoisa panzeri. All right, yeah, yakusvika manje. Nditradriver ndikatoti bhona baba vaya tadanana kusvika muna last naAugust. So naAugust vakabva vatoti da kuda kugadzira mambe pangu ekuenda kupi kuUK. Saka ndachida kuti nditokuroora utonoona nditoenda kumba kwenyu nditonoona mhuri yako. Asi ndakaona zvinhu zvangu zvava zvekunge zvefast iyo ndinondanzwa kuti marriage muri kundinzwa tikuzwa. Alright, ndobva ndanzwa kuti marriage sisinoeleswa kusiya basa. South Africa saka ndakangoti kusiya basa ndakabva ndabvunza sesangu akati aiwa usasiye basa. Ngavaendewo kuZimbabwe. Kana vachienda muZimbabwe mungoenda mungonoonana kuZimbabwe. Then voita zvinhu zvavo zvese vachiita vachiroora. Kana vachiroora ngobva vaenda kuUK kwako iwe usara kuZimbabwe. But usangoenda kuZimbabwe uchisiya basa. So muAugust muyana havana kuzobatika vakabva vati daita business basa hazvina zofamba hazvina zodii. Bva tazogara svika muna December bva vati handiri kuuya kumba. So muna December havana kuzokwanisa kuuya because kwakabva kwashaika brother yangu. Ndobva taenda kumarero havana kuzokwanisa kuuya zvinhu zvakabva zvachinja. Ndobva tati this year muna July baba vaibva ndakuda kuenda kumba kwenyu zveshuwa. Baba vakifuka vaingotiredza vaida kuda kuti ndine mari here kana kuti vaiona kuti handina mari. Ndobva baba vachibva vazoti vaJuly alright ndakuda kunoroora. Ndobva ndikati it's okay. Ndobva takumbira date kumba kwedu. Takumbira date ndobva tati tapiwa date. So date yacho ranga riri 28 July. Ndobva Saturday July ndobva ndakwira ine kubva kunoko. Vakatanga vanditi ndokumbirawo undisenderewo 4,000 rands kuhanzvadzi yavo iri kuno kuSouth Africa. Ndoda kuti andibhadharire dish nekuti ane zvimwe zvinhu zvandoda kuti atenge zviuye kuZimbabwe. Ndobva ndatoramba ndikati aiwa kana handisi kuda kuti handina mari yangu ingori mari yetransport. Handina mari yekuti yekuti ndipe sisini. Vakabva vati it's okay. So inini ndakuda kusunguka kubva kunoku kuSouth Africa. Ndichiti ndosunga iri weekend yacho. Monday yacho vakabva vatanga kusabatika. Plus nekuti ndandanga pamari vakabva vatanga kusabatika baba vaya ndaona namba yavaya vachishandisa ndobva vati yablokwa. Ndablokwa paWhatsApp. Handisipo paWhatsApp. Namba yekuZimbabwe yablokwa paWhatsApp. Hameno zvinhu zvavakati zvinoitika panhamba yepaWhatsApp yekuZimbabwe. Ndikabva ndangoti it's okay. Sisi vacho vekunokubva vachitaura nei izvokupi sisi niyena havasi sisi vacho. Ndiye aishandisa kuti imwe nhamba yekuSouth Africa chitokuti ndiye sisi vacho. Ndobva havasendera meseji kasi muroora baba tu vadi nhamba yekuZimbabwe yablokiwa. Saka vachitotaura neni ndozovaitira imwe akaunti manheru kana ndachaisa kubva kubasa. Ndobva ndati it's okay. Ndabva ndakamba chingotaura nasisi vaya baba vaya havachabati mama muna July August ndobva vazouya ivo kuno vakati pandakablokewa ndakabva ndarasa foni yechiti zvavakataura hazvinambonzwisisika. So baba vaya vakabva vazondishanyira vakauya kunoku. Vaya kunoku vakabva vasvika vakati ini ndakati aiwa handi tinoona ndibva pasisini. Varamba vakati kune mukwasha chichi. Ndobva ndangoti it's okay. Ndobva vaida kuuya kwandinogara. So kwandinogara ndakabva ndaudza ndikati amusikana wandoshiya naye hazviiti timutonouya. But indangangove nekamwe kasense kekuti family vada kuba or something. Vati alright patazova seti ngatisangane ku4 ways more. Patasangana 4 ways more. Tasangana 4 ways more. Ndobva vaenda vakati titenge chikafu. Chakudya chikanzi half bill because handikwanisi kukubhadhara mwana anobhadhara bill rake half. Inikeso indatoenda ndichiti ndiri kunotengerwa murume zvabva kuZimbabwe. Aidriva truck zvemashuwa here.
usingadrive matraki itori mbavha sisimili imbavha yaitove mbavha yaida kukumbira yaitove mbavha so taita bill half paipai bill rekusouth africa hafu mama mbouda chikafu chemari ndakazoona aturikwa kwamaimiki mira achasvika kwamaimiki bhiri ranga riri remari ranga riri 800 kosi iyai madoro saka kwanzi chibhadhara 4 kutomwa doro kuti ubhadhare iyoyo zvakaoma ndobva zvadiko ndakati mandamubvunza ndikati ingauri kumadoro because munhu aita zvechechi every month ndikaisendegwa mameseji tikufasa kuti tikupinda munemwechi mwemwatikufasa ndabva ndakati kumadoro tikaindi nestress achakavandina kandisuka zvake akashaipa akaita idzinga kakwira pazviri pako so vakabva ndati ndine stress hama dzemukadzi wangu dziri kundinetsa kuti ndivakire guva inini ndikuda kutoti ndiroore nekuti zvinhu zvangu zvakamira sisina rimwe zuva tichiika kushanda kwemakicheni sometimes ndoti ngatifamba kungove tichidzidziswa kuti maybe kuda kuenda kukunzi munhu akati uk unonoona nehana nokuti ndakutobva kumakicheni saka zvinhu zvangu zvapedzeka kutobva kumakicheni 2 nekuti asi kana munhu asina kumuona sisimena hakuende kuuk unopinda muuk ende I think ichambozouya kana musa ndichaita futi ofu ndichauya timbotaura nyaya yekuuk yacho hamumbozvionawo sei munyatsoziva guys munyatsoziva nyaya yekuuk mwana uyu ari pamusoro apanga arova uyu anonzani uyo mwana uyu ane pfudzi rakareba neuge anonzani anga arova uyu munyatsoziva nyaya yekuuk kuti musangoti mukanzwa kuti uk mobva mamhanya mukadzi wangu makaaosunga wakapedate because pandakakona ndikakona ndinochenjeresa mari yangu kumukuru so ndakamusakuati wakatara 1.4 handizivi kuti pakupiwa kadzi nawages atabhadhara handizivi kuti kadzi vakutakachinjwa sei handizivi but wakatodliwa kane mbavha iwe wakatodliwa kane mbavha i masitweni 1.4 yakaenda handizivi kuti kadzi vakatora sei but kadzi vari kundinamo but makumbo wakadliwa futi ka okay no ende ndazomona tiri kwakamaene anga achirana nevakadzi more than 30 no really are you for real visapa phone visapa speaker kana wapinda mtoilet umpate ngozi une maecho semtoilet andinototaura naye kuseri akatotoregwa 500 years 1000 pound chipula paine 4000 bands hanzi akanga atoenda umbafawa achinoora akanditumudza bhegi akanga rine mari because akanga atobva naye pavha ine mishonga manesi itori mbavha imbavha chai chaiyo mutipewo zvetimuone tipewo madiaries changes zvaangadliwe saka vakadzi vese vakabuda kwamanyika vachiti tairarwa nesinyoro ndichakubatira mabasa vasikana vacho vamwe vakasiyiwa nemimba kushara nekuti kushara nangaitaura naye akatosiyiwa nemimba more than 30 saka iwo kakuita sei kanyora ine zvandakaita ndakatazvivatismeri paakabva ndiri dzinogara nekazisana paakabva kazeni yangu akabva anudza akati mama uyu munhu uyu maita noura akati tikanzi maikapiriti ebrown unenge kumaiti hold on uri kuti wakatoita naye asi wakama mapirisi ebrown ndikuti ndiise but noura ndakaita ndirinyera kwaya sinyoro ndakaita ndikunyera vana vangu madhayarisavaka saka mapirisi
Saka mapiritse kuna ukamwaya akabva kuendesa. Yanga iri first time here kuita izvozvo. Kuita nyore yacho naye. Kati makabve matomboita. Kutoka last year pato pataigotara zvekutaura takachata kuita nyama. Saka iwe kumba kwako ikoko. Iye mukoma naye. Mba macho mama akatobira sei. Nisangana zotinda kubereka kuexpose kwakaitiwa aimekera vakadzi kuti ndichadriver vakadzi varipapopatepegesa kushundaakuyengoka ndokuka anonodhaturutipedza vanotanga vakepyosai but inini kuba kwake cosmo kwandaenda kune dzimba kune zvinhu tutu zvese itutu. Saka after aenda apa ndezvarini kuinda kwake. Makaparadza narini. Ndezvarini akautora rini? Manje apa. Saka atora kudaro kwazombomubvunza kuti mari yaufa. Ndakablokewa. Saka apa aenda papo wablokewa apa wakamboenda here kuchipatara kotesta kuona kuti haufa. Wakaenda last week, all right. Okay, no, that's okay. Ya zvakaoma zvariri ginda goriya remunhu nai vedu wetsotsi chairo. Ende unobva tsineleko zvinondikatoona post iyi kaibena toona tindiwe because anditi vamwe vanobva screenshot kuti munhu yaadziri here. Zvakaoma. Hey, haya. Thank you very much mwanangu waita hako wena nekuchaya tichado mutozombotipa pia tuonewo kuitira vamwewo. Alright, shosho. Totoda fikero tuone. Hey, pakaoma. Alright. Ha, uye nichisiwediwe. Hey, hello Kola. Kola, hello. Kola, hello. Hello, Cecilia Murisei. Did you write to Murisei? Hello. Yes, Murisei. Bisai varai my phone is masure. Dimai my phone. Yes, Murisei. All right. Yangu yakamira yakadai. Inini ndakaita truck driver wangu angari musani. Ndikanga truck driver. Tikadanana tisingaiti akabva anzwa kuti anoda anotondiita zvekupira zvekudaro. Ndobva anditi andichada kuti ugare kuno South Africa. Ndokuende kumusha unostarta business. Ndobva atanga kundihodhera zvinhu zvangu mbichana. Ndobva ndanovhura jewelry shop yangu kuZimbabwe. It was so nice. Ndaide ndine jewelry shop yangu. Ndairuka musoro zvaiendeka so. Zvino izvozvo. Yeka pasvika dzavutsavu. Saka kuya rasvika rakabva rati ratapidza kuti ndikati ndiri truck driver. Ndikabva ndati kune kunobuda zvinhu zvinenge makonimeni vanonyepa chima truck driver. Ndakenda ndine truck driver for real. Ndobva ati ai truck driver. Ndakufarira so. Ndikabva ndachege ndichite baba vaise zvavaenda kukongo. Ndibva ndakuvachita but ipapo ndoti Mwari vakandiwanira nyasha because ndaichaenderera. Vakandiwanira nyasha kuti musi wovhonzi kukuru. Tadanana neweyo yasekeki sotsiriya tadanana tandinoda kuno kuhodhera zvinhu kuSambia handiti. Saka baba vaipota vachinditumira mari vaive kuti muSambia ndiyauya vachinditumira mari aitozva kuti mari irikupinda mufoni takaite kuti mwekuruzing wekuti handizivi sesimene kuti akanga aine rudo muromei manzwa
kusvika up to the fullest tadanana pai areva kuti kwabva mari yakati kwabva mari yakati ndaipota ndisho chitekisa pane order dzangu dzandazvitekisa kuno kusouth africa ndibva kuzimbabwe saka pane friend foni iri paloudspeaker yanzi haisi kuzwika zvakanaka moti chichinja position tinzwa yakunzwika batibita maecho like ndibvise ma-earphones ehe bvisa ma-earphones right correct hand tadanana nemukomana uya anga aine rudo anga aine kema zvinzwa nekuti aibudisa mari tenga izi njiro lunch aizoti kubudisa mari but ndichaiona iriwe mari tadipa danana aizoda kulekta mari dzakawanda kusouth africa kwabva mari baba vai vatitumbira mari takutoronga kati bhebi saka mari yangu yese yamari tikati mari yangu aiko zvazviya kusvika 500 akati fusa tofanira kuenda kusanika ione yako 500 yo indonokusira 1000 tobva tatenga ti zvinhu kufareko kwosisimele tibva ndada kumusoro zvikanzi aha uqualify kuri kwamuno mutauni imwe tauni yandandigara diki unono kuti kokwarari ndafara pai saka ibva izoti ini kana tikabva takuenda wanditika munin'ina wangu achabva asara ari mushopu anditi akabva ndatifaina ndokwarari kwachona zvikanzi komaini ndikati maini anosara vari kushopu nandi ndikamusikana kadai ndaishanda nako saka ndikati maini anosara vari kushopu zvikanzi azvivi maini anofanira kunokuona tichikwira traki raidzanga rakapakwa kupi grenview uko anofanira kundoona tichienda vasvikaito kuti vangasari vasingondiwainda mafamba nechinhu hamainini vatofara ndadzirira taenda kunonga musoro maisisimeri tasvika kutauni tapinda musaluni vatenga mawivha avo tapinda musaluni tagara musaluni pai tarukwa musoro baba vai vanga vane rudo vakakubikira mheri amira kuti unoblindika seiko so zvinhu zvekuti unozosara wakuzvifunga unozvirova kuti ndandidi kufunga pai but tobekule vakatakura maedbag kono ndibva vambouya zvekuti chero vasikana vaishanda musaluni vakati makazviwanira vedu rudo rwakadai tiri kutorutsvaga mabhegi mavo kabata mune ndomune mari yese yai ndomune mafoni ndomune everything vakabva vauya chingeswa musoro vakabva ti bebi wangu usati wakunzwa nzara ndati enda kunzwa zvanzi ndikutengera chikafu ndibva vaenda futi kuna meni zvanzi ndikutengera chikafu iko ndokwayo kuri kutoenda iko kusisimeli you lie iwe serious before vakanga vatenga newspaper saka vaingoverenga newspaper munhu akasvika zvekuti muri ulife kuona murume ane rudo rwakadaroka aiwa unenge wakapinda makabatigwa maedhibheki vamwe makaguchigwa maedhibheki muchidwa hini kusaluni maimwe kunotenga mawigi mukatotengerwa mawigi tichikatopa kutokuzoriswa zviro zvinodhura akabhadhara achibhadhara kupakatiza nemari yese sesimeri takazototiza musaluni mese uye munhu vanhu vaive musaluni machina vakangona kuti vanhu havanga vachingori nechi nemunhu ane so ini panakatanga kuziva kuti something wrong iwe saka munhu muri musaluni munhu achinga kuenda kunotenga chikafu munhu akabva imasara pepa mapedza kurukwa munhu angadzoki idzi ndonyaya dzandoda idzi munhu angadzoki kana kudzoka nemahendibhegi enyu nemahendibhegi ane mapasipoti ane mafoni but akaita usii ko mapasipoti zvese anoenda nazvo timerai zvemunzwi musamhanye kwobva tasvika orit erega tiereri aiwa taurako kune kunorwadza kwatiri kuenda pese paipa taitai vaine keya kanda kuvhara shopu anobva ti bebi ndiaibva aida kubva avhara shopu andi muri kuona izvi atotora makiya eshopu anochekeresa kudhara makiya akanga anawo kadu ndodzi musodzi yamufida kutobuda muziva kundoona kwandakaita paposoka sorry akokola sorry kara kuita pasvika pazero nemujolo musaujaira tinazera newo shemu apo unenge une munhu wanenge achikuda zvestraight forward akakuita mudhara uyo mutraki asikana achikuda zvemashwashuwa tatadaro paye yasati kanobvana kuti nemwino unofana pakachina kumira zvakanaka muno musalunga achitoita zvekutotisa because tinogerwa tikatrenda tabva tikabuda ndibva tatisa tabudirira mba taenda
kunokwira malifts ekuenda kutauni kwakine kwataindiri ikoko kwataigara ikoko small town ikoko tine kana mari yebhazi hatina kana mari yekukwirisa baba vai vatorova road yekuenda kusmall town kutara vari muroad vaitaura nemachati nemusikana ivo kuti sisi vako vati vakuenda because munhu musikana ivo nditi vakoma vati havasi kutrasta kuti vangakusiyene zvinhu zviito zviri kusopu izvi saka vachindiburise zvinhu kusopu saka vafanira kugadzirira uye uye semwana se vanhu vaona vanhu vachifara vachienda haana mbozvitora kuchita serious ani ndakatotanga kurongedzawo bamukuru vacho vakatosvika vainika one nemutsvagiko vakatora kakadzoka saka vakatouya nemachanganbeki vakatotora machanganbeki tuta chaiko vakatobva matenga kuharare machanganbeki vamatenga kuharare akaenda sinapaye tazokwira arimona zvezvautakuta zvokungokumbira kuti tikukumbirawo kuningirikina kusvika pakati yakanzidenga vanhu vakangoti zvinonetsa vanhu vechikadzi mazono vangu matsotsitsotsi chichiati ndakazongouyawo imwe futi mota indada kutanga kutochema ndikati ndo problem yatasarana naye ndakufunga mari ndakufunga kuti baba vai atovapirirwa futi nefoni yangu tradriver vai vatobataurudza ndozvana ndakutofunga kuti foni yangu zvaitushandiswa baba vai manje saka pana ndada kumhanyira kuchifusa kana kuti ndikwanise kuona access kuti nditaure nababa vai vai kuti vasatombozvaitii ndibva ndazongoona imwe mota yabva yatiti nesu kumira kunotori tisikuenda kumberi ndokuda kukwidzai takwidzwa paita nogumira kunotonokuya kuya tazo hanimoza kuti makumba anogona kungotikwidza vanhu omboramba vachingojika-jika taskumira paipe tangomira tatove norway tatove tranden kumbimwe yakambenge yamboya ikaramba ndobva yati vana sistrane vana sister tokungoti vana sister namendo chichakangoita tiko takakutiza akati komuri kutiza yandi ndimamboti wataona kumukati zvona hamuna mari mabirwa mari uye tiende kumba ndipo takazonati kanokwira mota yenda apapo ndandakuchema mani nani stop ndizonoti apa upenyu hwangu hwasumuka but ndadzoserwa mumadhaka nemujolo takwira mumukombi yataenda ndichingosvika pasaluni hana yarumbani pashopu hana yangu yakati inakudza unotaikona mushopu muri empty tikati kozvii tikanzi vamukuru vange vane mati vamukuru vazotora zvinwani ndokuchadonha vana vanava vakabva vamwe takanenge uda kuungana mwino ngabva kuti andikumba tisape vanhu kuti vanyanya kuona kuti tiri kuenda nechimwe chi taenda kunze nemwino ndakatanga kurwara kunze kwose kuti makumbo angu aya muri kubuda aizi munzakanwakuneutsa makumbo kuita mwiri uri kunyokuba aizi ndakatanga kuita mwenda kutenga mwino makati musati mukasazvibata manje inini kuti mama medu anefunga vanoti zvingati kutozvipedza itenga manje ai mukatozorwara mama vanenge vabva ngoti vachite sei vachitoya pana vachitongozozvitambirai izvo mutsotsi uya akanga achizoti tasara kuharare atosara tikabudirira musaloni muya tosara tikasungwa nezvaanga chisi chakare chamira yapedza nemakipa makanga futi adzoka zvekumba kutofura doma nero ndakazochema kuti mbavha but hana kanzombobatwa tazoenda kumva tazoti mangwana achona vanhu vakati ine mumangara kupolisi because pakabiwa mapasipoti machiti zvinhu zvakabiwa ine mumangara kupolisi kaenda kumangara kupolisi zvikanzi munhu akakubuda yakaita sei ndatakutotsanangura kuti munhu akadai zvikanzi pane macases pano ari kungotaimirewo masingle mothers iwo anenge aneri kuntuntu kwawo padoni vamwe vane flea market vakauya vakasiyiwa futi musaloni bhatiri rangu rakupera manje guys bhatiri rangu razara ne15% rakutodipa complain pedzisa zvakaoma kera pazero nanhau yemujolo ine ndoda kungozidzisa vanhu kuti mujolo chavo chavo hatina zera nawo hatina zera nawo unodzokera pazero kusara wangove ameno ndisiro nenhau yemujolo saka wakazodii baba vaya wakazodii wakazovaudza baba vaya akanga
chata nawo achitovaudza achivase dramatic chai akanga zvese zvataita nemari dzatakatumira zvese akavaudza zvese kutobva kuvhiringa basa rangu wandivhiringira kwese at least anga tinakutaura nawo anga ari munhu wangu ndaizotaura nawo chii something saka baba yakabva vatokurambawo munokuzama mazambians vamwe vanhu varestrict zvisingaita kuti zvisina basa handina plug ndichipawa benga harina moto handina plug padhuze pana mai we naikola saka makanga madanda nguva yakareba zvakadini nambavhau nambavhau takanga takutopinda mu2 months muchidliwa kwese mai mwana but nababa aiwa inakanga ipapo patakadana ngasingandichimtaija iye because aitenga achidii akanga but mairariwa nemikola mairara newe pane pangazoitwa zvekuti vanobviswa mari dzakada pasina ndo zvandiri kureva kakuti maidliwa kwese hey pamairara pamachishandisa kondomu here makoni machishandisa makondomu because timu rakadai rine utsinye roda kutokusiya kana nenhumbu rotorova pasi aiwa akatongwara munhu yekusazokandoprotect akatongwarira utano hwake isingatomboiti muchasangana kola muchasangana panotofiwa muchasangana kuti tinosangana muchasangana kana muri kuzimbabwe muchasangana chitakarima rakawa muchangomuona handi system yakutemera kwadzano flea market muchangosangana wande muchangomuona ka kula kuite kumonya mutsiba chaiko muchasangana vakaona navashayani muchasangana pandinenge ndangoruma ipapo cheteka pandoda kutoti ndizobviswa nechigireda because handisiyi ndizvozvo unotonga chinamira chaiko chaiko unotonamira kana uchimuona munhu anenge achikuda chakucharoka mira naye its like midzimu yebaba vavenga sikada zvekutambiswa because vainge da zvechokwadi zvemashuwa but ndakavazvakaoma thank you very much kula nepishenya but tichangura kupera tichazodzoka pakati pevhiki apa thank you very much kula rega ndinarita nyako kuvanhu vatitarisana ne12% kola ari kuti handiti akasangana namwe baba munazambian vaimuda handitika muzambian avamba vamunyenga saka vaidanana naye saka baba vakamuti ndoda kuti uinde kumba unovhura free market ndobva arirelocata kuenda kumba kunovhura free market saka baba vaitenga zvinhu pichana pichana muzambian vachiunganidza stock kuti angovhura shop ndobva stock yawana ndobva vavhura shop handitika vavhura shop kudaro baba vaya vaitravhela vachifamba chienda nazambia vachienda kupi handitika then ndobva asangana nerimwe neiro riri borangoma iri borangoma ndobva ramuti futi ndodhiraivha matraki asi nderechidiki baba wase munhu aigara achifamba-famba anomaona handisai pachacha kusa pachacha ndenda kutozokata kalive ndizodzoka time pandiri pana pandina chaja iri kubedroom kwandina chaja anomaona chaja baisoda kubika plus mangwana kubasa guys tozoita guys tadzoka matozisa maprograms edu anditi tichaita guys tichaenda tichiita anomaona tichaenda tichiita vanhu vakawanda vari kutofona paudatotaura but tichaenda tichiita hatingambopedzi nyaya dzisedzi one day anomaona zvikanzi ndobva asangana negindagoriya ndobva ramuti inini ndokuda handika iye akuchita baba vaya vakamutengera stock ave nefoni neflea market yake ukwaruka musoro flea market iri kufaya handiti kindagori hanzi raive nemari raibhilivhisa raiti uya nemari chimutengera chikafu chiita zvese handimaona mumwe musi ndobva ati handi unorikwa musoro kuharare hamene kwavaigara out of harare ndokubva vakwira nokuenda kunorikwa musoro hanzi asvika ndobva atopinda naye musaluni ndobva ndotsvaga mawifu akaenda nemunin'ina wake musikana uyu ndobva totora mawivhu ndobva vasiya saka hanzi aitobatira mabhegi mainini obatirawo bhegi musikana wake uyu saka vanhu vaitoti rudo ka handimaona vanhu vaitoti rudo pari kupiswa rudo apa vanhu vaenda kusaluni kwakuya asi kusaluni kwakuya vanhu vaya iye akabata mabhegi ka vanhu vakutorukwa handika ndobva angoti nzara chega ndinotenga chikafu handimaona ndokubva abuda kunotenga chikafu ndokutotiza aitoziva kuti saka paiuya kushopu pese apa achifamba kushopu achiya kushopu achifambira bhegi rake akatoona makizi semunhu aive nerudo akatora makizi akatonochekesa makizi akadzosa emushopu saka angatove nemakii kudhara even ekumba kwaienda kwakuya angatotora makii akachekesa futi makizi anomaona akakontinya kunge pasina chiri pavo vana kuziva kuti munhu akadi akachekesa makizi saka vaya varukwa vaya munhu aenda kutenga chikafu ka munhu atorosva aine nemahendibhegi akabatira mukadzi namainini mumahendibhegi ndo mune mafoni ndo mune mapasipoti ndo mune mari zvese handimaona mumahendibhegi meomeya saka ndobva atofonera kutotaura nefoni yemukadzi yemusikana uyu akachifona uyu akutaura nemusikana ari kushopu kuti kwanzi nasisi ndiye kuzotora zvinhu gaidzima ndinaaanya asi nomao tozoita kani chiko dagaendimbobikira baba fobaita sei kwemini zvikanzi saka kwanzi ndizotora zvinhu zvisakarongedza zvinhu zviri free market handika ndikuya kuzotora zvinhu
handiti musikana yari kuona foni kutaura naye ndiani ndiasisi vake handimaona wari kushandira waya akati ndibhosika vari kutaura nakusiva chinhu ndobva takutorengedzawo zvinhu handimaona vasikana vaya vapedza vazonyuma kuti ha munhu akura kutenga chikafu munhu afamba sei foni hapana dzaenda nemahandibhegi zvese hapana handimaona ha vasikana vanchaisa plani yekutiza paya kuti vatizi vabude musaluni ndobva kubudirira kubuda musaluni ndobva vatiza vasina kubhadhara kwavari kure mai mwana mari yekudzokera kwavanogara havana ndokuinda kunokwira kunomira kumalifti kuya kutotsvage malifti haangauyi malifti airamba ndokuzosvika kwayo vamwe baba vangu ane mota vakati ini ndigumira kunotoni saka ndokwandiri kuti aigesa vaibva kukadoma kucheguta I think ndofunga ibva kuchegutu zvikanzi ndogumira munotoni andika vasvika munotoni muya ndobva vaburutsugwa munotoni saka vaburutsugwa munotoni mama ndobva vatanga kukumbirawo chidzi mota dzairamba kuti vanhu vemakadzi kuzimbabwe vakadzi matsotsi mazuva ano saka vairamba saka ndobva pazosvikanzi kombi imwe yakamba ichimboti sister ndobva vazokwira freedom munhu wemurume kudawo nyaya chiko kana guys bhatira kutopera kana ndogona kutora screenshot muone 13 ndatosaragwa ne 9% riri kufamba but zvikanzi ndobva vakwidzwa kombi yane kuzoenda kumba vachienda kumba ndichisvika pashopu kudai so hana yangu yakarova hanimaona yarova hana kwakunopinda mushopu ndogona mushopu hamuna kana chinhu mushopu muyamira ndobva ati kune musikanako zvinhu zvikanzi andimatumira bamukuru kuti vazotora apa vabva vese vakabatana mabhegi vachiwirira vachiseka saka musikana ari uko afonegwa nefoni ataugwa naye nefoni yasisi vake ava vanoshandira haangazivi kaangafemberi foni yavo kuti ndezvokunyemba arongedza uyu atouyawo nepower bank tenga ipower bank nditengere shalom uyu atouyawo nemabhegi omwe bva kuharare kuti varongedze zvinhu arongedze zvinhu zvese zvarongedzwa mai mwana zvinhu zvese zvarongedzwa mai mabhegi atutwa handimaona mabhegi atutwa aenda munhu yauyu handimazviona musisi vai vatozviona kwaenda kwava makumba kuita kunge ane jeo akafriza ari kunyungudwa kudai so guys makamboita feeling yekuti otamba kunge ari kuhameno jeo kudi ndo feeling yavakaita sesa handimaona vaita feeling iyaye zvadaro papai vamanya kuenda kupolisi kunoripota handimaona kuti tabirwawo notine mapassports mune chii nemunhu akadai zvikanzononedzerai munhu wenyu ubva vadescribe munhu wavo kanzi munhu yedu tomutsvaga ari kubira masingle mothers pano every day ari kubira masingle mothers pano achidini alokola handina voice kandi sisinelihandi tinobika tepeko aiwa tasha ndakubikira bhatiri fona kunga ichina bhatiri kanoita sei vasikana aiwa kana hai guys hai imbomira izvozvo hananodizongaiwa bafona chaichina bhatiri yanga nebhatiri chaingonera kichendobika tese but haina bhatiri foni hanimaona saka ndotinda kushaja hanimaona plus ikapedza ndotichida kuainawo ibve dzekubasa guys musadaro aiwa baita sei hanimaona zvikanzi saka anzi vaenda polisi ikati totsvaga munhu uyu munhu akabira masingle mothers akona ndotobira vanhu vemafilm market achiita zvari kuita izvozvizvi hanimaona mapurisa ndopakazva kudabirwa saka munhu yaya atora mabhegi aya andane foni yemusikana akutocheta nababa vaya vakachita vaya baba vake vekumuvhurira film market vaya muzambieni munhu akutocheta navo pafoni achivatumira machats achivatumira mapictures kuti ndodanana naye kudii baba vaya vakabva vadini vakabva vangogumbukawo mai mwana ndokudona kwaakaita mumujolo hanzi munodzoka during the week yes musandoita off patinongoita off ndobva ndadzoka guys patinongoita off yangu ndobva ndadzoka toita inu life dzedu hanimaona saka ndopakadi ndopakabva angobata ipapo saka ndonyaya yekutaura kuti vakomana kumujolo ukangwarirai saka kune vanhu vakatodai guys vanhu vari kurohwa bhegi especially kuafrica kune kutambura kuri kuita kunitsa kuti azvinuka varume vakawanda vatoshandi vanenge vakutoridza vakadzi bhegi guys vakutoridza vakadzi bhegi zvokutodaro kuafrica uko saka guys zvakaoma anyway guys bhatiri rangu rakupera regai ndinde kunobika handika mangwana it's a Monday munongoziva mamondays kuti mandikiri mabusy day tichazouya pakati pevhiki apa handitika totanga kudi tokontinya tine nyaya dzakawanda tokontinya tichienda takaenda handitika saka guys musaore mwoyo hatingadzipedzi dzese nhasi asi vanhu vanenge vane mbavha idzi ini ndonasa kuti zvakanaka kuti mbavha idzi dzionekwe guys kuitira kuti munobhilivhiswa in the name of mujolo wotoda munhu handimaona muchirohwa saka tikaonawo mapictures atikapawo vamwe mapictures emunhu uyu handimazviona zvinobatsira kuti next time vamwe vadini vamwe vaone kuti munhu uyu ndeupi handimaona so ndozvanachida ngoti nditaure guys anyway guys regai ndichinda ndinobika maitumu musazokangana kundibatira kuseri musikana yatori kufamba kutravela ndibatei titaure tonotaufa handimaona so guys thank you very much for being here and thank you guys for all the support yamunotipa chirega itiende handitika
kana ndiri off ndichati muchatongona nekubaya live rangu ndichiuya pano tokuzati live nguva dzakati tobva tatouya pano tokonya takaenda nditika be good guys and stay blessed. I love you so much and guys we really appreciate you and your support. Madiaries rambai makamira panzvimbo makadzvanya anditika tosangana zvakare guys pachirongwa chinotevera tiri pano pamwe chete. Vanoda kundibata munondibata kuseri. Mukaona sometimes foni yangu ichienda isingapindi papa ndinenge ndakadzima foni yangu kana ndiri kubasa pane pandotombovhara mamessages munhu anenge afona direct ndinodaira but kuma messages munomboona kuti hapindi mamessage enyu anozopinda very late ndinenge ndakavhara WhatsApp handiti maona. Saka guys mozodini kana uchida chekutaura neni unoita zvokundifonera zvema WhatsApp handikwanyo kunyaita WhatsApp zvokudaro. So guys moita take care movata bo guys hatitika tozobatana handisitoripo ndakutoenda so ndatoti babaika kana paFacebook hamutondioni muzondiona musi wandiri kudzoka tichiuya palive pano ndo rave game repano kana ndisiri padiaries am offline zvokutodaro zvitaenda togona ndatodzura page ndombodzura page ndozodzoka musati tikuya palive animana but anyone ndingadzoriri mapage because tine maadmin anenge achidini achipostawo maadmins vangu anenge achiposta ndikaita maskits angu maadmin anenge achindipostira achidini but muchandiona pano paFacebook musi watinenge tadzoka ndiripo ndiri kumba handitika. So guys please take care of yourselves and God bless you.